Hi, love and Kanjira. Esimulambo, how are you? Ruchoto, Jiri say Nisha, baby girl, how are you, Nisha? Pingi Chabodo, how are you? How are you, Pingi? Farai, Jiri say Brenda. Or they say Bianca, how are you? Maita Mutenda, that's Matangi was say Maitam. Muri say Emily Magwenzi, how are you? Patience Precious, how are you? Nisha Mwenewajo. Yes, idha manyambiri ndawangoro wana idha mazano uri kupiko mazano tasingasa kuoni idha manyambiri Melody Machaziri, how are you manjenjenje? Murisei kwa nama yangu, how are you? Murisei kwa nama yangu anatete wangu zvese murisei wana manjenjenje sibongile stole Bianca wadiratidzo tiri vanhu mwanangu first born yangu Dre Rasta, how are you Dre? Jax yokwadliwayo zvirisei Ivan Mary Masango, how are you? Lusiko Tokwa Virginia Gina zvirisei Mandipa Kumalo Munangagwa paradzai huni dzanaiwo asi naiwo munangagwa paradzai huni dzanaiwo unenge wanyatso kutogara pasi cheko chaikubva unyatso kutofunga kuti rega ndinyatso kutsvaka zita rinonzi munangagwa paradzai huni dzanaiwo ubva wanyatso zvipa zita iroro awakaoma kazi. Ivan, how are you? Vimbai Mashaba zviri sei ongwaro shayo vanhu panenge vaziva Charity Mulambo, Mama Rova Charity, how are you these days Charity? Muri sei ACT zviri sei Nelson Ndlovu, how are you brother? Munenge vambotiro vei futi nehanzvadzi Nelson, muri sei Rachel Mapako zviri sei Tandilili Mebo Choto, how are you? Tafadzwa madani Mamo Mudhafu wamboya yodhafuka zvakaita sei nai mamo Yevo Lady papo yesi kanta ku blue yevo Lady tava ku blue wangu mbundu dzashamwati uri kuona uchiedza iri ku blue zvakangoti zii naye wangu toinde piko senyika zvinhu zvacho. Jacqueline Mufutisikanyisiwe Sivanda, Edeline Fadzai, Achieve Matsika, Queen Claire, how are you? Nomatemba Noro, Jennifer Kunzwana, Joyce Nyamutowera, na Lady Makuyana, hey, yakanyogwa richi ikona man. Netai Mujas, today's my birthday, happy birthday Netai, happy birthday. Why can I not pin you? All right. Alesi makawanda tinevimpo Shuvai Huruva Catherine Chinyundo Gina ndazama guys nabozama kumurusa vanhu vese panapa aiwa nabozama Mamoyo washe how are you Mamoyo zviri sei wangu uyu ndiye wangu kava Mamoyo ndiwe rudziro wangu uyu Alice Babeki yeah Catherine Chinyundo right guys maskera sei guys maskera sei Hesi Belinda Kaseke zviri sei Belinda how are you? Belinda, ma comments anozombondino anombozokona uchindinyorera ma street Belinda mwanangu so. Ichika mwari Belinda. Ichika mai vako. Heskani Sasha, Precious Marusa, zviri sei Michelle D'Souza, Lucy Piri, Mavis Katsande, Netai Zambeze, Rindai Kwadi, Mona Lisa Hlaminda Mbomorosa. Chiedza Sivanda, how are you Chiedza? Zviri sei Valentine Rungano kuri seko ku Rusty just ndambofuna kuona kurasa mbiko achita video ko vakapfeka mabhijama ekunotonhura kuri kutonhura ere Stella Chuma, Fatima Petronella, Tanyara Zamunengwa, Lucy Piri, Albertina Nyengedzi, how are you? Amanda Mishimo wangu zviri sei second born, Kudza Inashe Pro, Gitariro Mutau, Tariro Muganyi, how are you? Tatenda Manyika, Messi PK, how are you? Tinashe Marowa, how are you? Natasha Nati, zviri sei Jenny Muchero, guys ndazama hanzi ndiregereje ngondibata ilavi ndinombokona ndinguti ndizvakoma ndingodarikawo Stella Ncube zviri sei Tsitsi Kufa is baby girl vana vangu vacho vakawanda manje zati first born second born zvichienda ndeupi ndichatonyatso kubvunza isi Linet ndakurova auchambodi kana kucheka nasisi kuseri Liliosa zviri sei Kudza Nashe Progi, how are you Progi? Margaret Matimazuru abiyangu muri sei kochembera abiyangu Shumbres Bells, how are you? Jane Life with Fadzi mwana wangu ndepiko but Life with Fadzi mazanaka kept kwa samwe asiri mwana wangu zvekudaro ave kwave mwana ikoko Loveness Sengurai Muchama Junior hanzi ndiri second born natina sure ere tinashi ndiyatso kubvunza kuti ndiyatso kuona kuti first ndiani second ndiani vana vangu vane mazira akafanana vacho vakati one day sane ndayazoza kuti mukuru ndope ndizati first born yangu second born third zvichienda zvakadaro last born ndiani Anmona, ndichanyatso kutsvaga ndonyatso kuvaona kuti zvakamira sei. Chandinoziva ndina Dre could be the first
No, Dre, pana Dre na Lulu, pakati pa Dre na Lulu, one of the two could be the oldest. Aminoti mukuru ndiani pana Lulu, Edwards na Dre, kuti mukuru pakati pa ndiani. One of them is the oldest, the second born. Because maybe iwewe unozoenda pa third born here, hameno kuti zviri kufamba sei apa. But last in the shumbulesi, last is jemberero rilu shumbulesi ndora ungati kwa shumbulesi jemberero ndora kuti kwa shumbulesi andoverwa kumwana kuva ninyi na shumbulesi apa. Ndikuti kutsvara vana mazera, age. Mazera, I think it's now Wayne could be the last. No, hasi Wayne. Akakamana kangu kanishanisa ghost akakari kuningikiri kanonzana. Yesi Katia, zviri sei. Akakandika kamana kangu kari kunzoko nyika kanishanisa ghost rakanzi muchembere watu wataka. Kaninge kandiko ka last. Pakati pake na Wayne pana last papa. Kuchizotewe gwawona na Shakira ava zvichenda zvikadaro. Saka ndichafind out kuti zvirumbonyadzo kufamba sei. Right guys, tatsega timbouya katimboita womakuwa. Anditika timboita womakuwa tichifire futi tichifera dzemastreet munhu achitara zvaanoda. Guys, chekutanga ngatiti andika tinotaura zvatinoda nokuti zvinhu zvauya papublic. Anditika asi yesi tilakazi zviri sei tichitaura kudai so guys. Anditika tokumbira kuti munhu chitaura tokumbira kuti ne respect. Anditika hatisi kuzobvuma kutukana kwevanhu. Please admin team ndokumbirawo anenge atukana musabloke vanhu. Just put them kumachu. Anoblokwa ndiye atuka. Anditika ari kutuka ndiye unobloka. Asina hake ari kutaura zvanenge achitaura. Anditika munongoisa kumachu. Ungoona asingagoni kukomenta. Anditika kana live yapera anenge akugona kukomenta. Kune next live anenge agona. Iyo yanenge asingagoni kukomenta. Anditika toda kuti vanhu vataure zvavanoda pfungwa dzavo. Atisipoda kuti page rinotuka vanhu. Anditika so kune kumasiti kunotukwa vanhu. Anditi munogona kuzoenda ikoko munotukira ikoko. Pasi panapa munhu anenge anyanya kudi anotaura zvinhu zvanenge achidawo with respect and with respect for other people. Antika tinorespekta vamwe vanhu asi zvisinei tichitaura futi zvatinenge chidini tichionawo muono wedu. Anditika prophet said about me. Alright Katia. Andimaona tichiunzwawo kuti tichiona kuti zvinenge zvichiita sei. Hanzi as you can see we are happy mandation yedu yadzoka. Congratulations. Yenyati here. Congratulations kana yadzoka. Inyu kuti inodzoka kuna munhu asinga yesi kanyiso hakuna munhu asingapiwi ningikiri. Asingapiwi monetization yake beke unless waita violations hombe chairo maybe rekuposta mwana akazvoraya kana kuti mwana ari kurohwa kana kuti iyo inonetsa kudzoka. But zvimwe zvidiki aiwa monetization inodzoka. Ndotsaka ndaiti monetization yavo inodzoka. Right. So guys, toda kumbotanga timbotaura dziri mastreet dzakawandisa. Totanga neipi tinyorai? Totanga neipi? Anzamberino. Isendi makuwa kana katoitira parushinji hatitiri kuseri tinoitira parushinji pano munhu achitaura zvanenge achitaura. Anzi muperekwa anozotorwa iri kwa Charles Suku. Muperekwa ndiani manje? Alright, ngatitaurei guys. Anditika anzi mavideo emasamoni abviswa futi. Okay, right. Totanga neipi kwanzi totanga neipi guys? Kwanzi utaseti unomonetize tobhadhara Facebook yamukoma vedu yataiti. Alright, hatimbotanga ine vana yadai kurira masiti indatongoionawo ndatongozvionawo hakusi kudhara I think 3 hours ago. Ndatongozviona kwatsa group ichitodiscussa kunzi kwatumigwa masamanisi kudini. Saka ndaita mixed feeling guys. Ndichafurawo kuti mutaurawo pfungwa dzenyu. Tombotaura dzose. Anditika tazitaura dzese dzapera tozotanga kuti tichikwidzana one by one manje. Munhu chingopika iyoyo une interest nayo uchipika uchikomenta iyoyo. Anditika kuti tingoita ka one overall. Saka ini pandaiona guys nyaya iyi ndati ndaita mixed feelings sure. Ndikati vana ava vhiki rapera pasera apa paita handina basa nemazimbabwenzi handina basa nemimwe nonsense dzavanhu zvatouya fast kudai. Okay, saka ndati ndinde kudongorera. Ndaenda kunoona video yaya handakuipedza hangu asi ndatoona pangu achiti ndozvatasangana nazvo tatumigwa masamonzi hatisi kunyatsonzwisisa kuti chirungu. Handika ndikatobata pavataura kuti vanogona chirungu tibatsireiwo. Andi muri kunzwisisa? Vanogona chirungu tibatsireiwo. Kureva kuti vangu vachidawo help vangu vachida help yevanhu vanokwanisa kuvabatsira. Anditika right,
chiripo guys ndechekudai. So inangu ndichitaura nyaya iyi ndichiona mumwe nemwana bvunzo maonero ake guys akazvimirira. Regai nditange kukomenta imi mozofonawo muchikomenda tobva tapinda munext nyaya tichida takadaro. Andika ini kuona kwandaiita nditi as much as vana ava ati havachati vana here nekuti vanotipa zvinhu zvechikuru futi vanotipa zvinhu zvechikuru zvavanobika toti kudiko. Right, regai nditi vana ava I think guys they have learned. Andika ini kufunga kwangu I think they have learned. Hautauri zvinhu zvakadaro uchiudza vanhu vanenge vakazara vanhu vakuru vari kukusapota ine kudaro azvitaugwe mashoko akadaro. I think they have learned. Vatoziva guys. Lily, you are a parent. Vatoziva kuti next time panouya maZimbabweans atidaro isusu tiri vanhu vane rudo anditika atishumiri zvinhu zvakaipa. Tinoda kuti vana varambe vachishanda vachienda kumberi. Anditika vatosvika pakuti vatoziva. So as much as takataura zvavakaita zvakaipa zvokuti vanoudza vanhu zvinhu zvakadaro handimaona kuti hatina basa nemaZimbabweans. Like really maNigerians havakwanisi kuacta zvinhu zvavo nechirungu kuti vanhu tingati kune dzimwe nyika dzakutofolowa zvokutodaro zvakutodini. And inyaya yekuti maNigerians kana achitouya anenge achitouya kuzokopawo maskits because game remaskits guys nderekungokopana maskits wozongoeditawo uchienda handimunoona. Saka vanenge vachitouya kuzokopawo maskits kwete zvokuti tingatotira kutosapota full time handimaona igame rekukopana maskits. But right now handitika vatodzidza handitika kikina taiti vanangu munoshanda nevanhu munorarama nevanhu pamakasvitswa makasvika moga asi isapoti yevanhu. Ndakaona video renyu muchitenda Loveness Summers anditi zvichireva kuti Loveness Summers is one of the Zimbabweans. I want to just do my fair analysis. Loveness Summers wamakatenda that was very great and good. Ndakapafarira kuti makarangarira umwe munhu panguva yakaoma akakuzivai akakubatsirai panguva yakaoma kuti musimuke mukwanise kubatikana panguva iyoyo muchiri kumurangarira nanhasi zvokuti ndofunga pachiya kuAfrica munhu kuti utomboti mumuone mumbomuendesa kulunch so mumbomutengera muzodanofarira kudhakwa mumbomutengera doro mbodhakwa handimaona just kungotenda back andika zvakangonaka izvozvo. She's one of the Zimbabweans. She's one of the Zimbabweans. Saka the moment anogona kusakuudzai kusataura zvake but the moment yamunenge mangoti maZimbabweans atina basa nemi you are including her as well. Muri kumupinza mubracket iroro rekuti amuna basa nemaZimbabweans. Antimazviona. So ipapa ndosaka maona titina kutaiti ndosaka maona kuti vanhu vese now vasapota more boys zvaita. Animona as much as nchida kutaura chokwadi as much as ndateerera vachitaura vari kunzi number tikunisakabudisa number ya more boys yagara its public number because ngada papeji pake iripo handika number yake nevanhu vakawanda vane number yake handika it's not like private number yekunzi ngasonzi yanzi asi more boys anoto akudzisa chikoro chekuti muzoti munotorarama nevanhu ndosaka maona kuti vanhu vakawanda vaenda kusaidi kwa more boys. It's because of muromo wenyu unogona kukuwisai unogona kusumudzai. Masimu kama tapinda mu 800 but va 800 muzive vanangu munotopinda mu million ka 300 kana 400,000 ka ari ma monitoring spirits anenge asitombo kusapotika na kutongoya kuzoona kuti vatsvage content name mugare makazviziva andimona mugare makazviziva ndosaka maona kuti munhu wese asvika ipapapa antimaona. So itai kuti next time makutoziva handimaona makutoziva kuti zvamunoita izvazviti. Yes of course tivamwe vanhu vanenge vachiona kuti mastiti muri kuitika zvakati ende naiyewo more boys handimaona more boys kakawanda chipinda mastiti chinyora nezvevanava. The truth be said guys tichitaura chokwadi singalovigimbuka more boys unonyora pese panotaurwa vanava you always attack. Unotonyora comment you leave a comment pese panotaurwa vanava you leave a comment handiti kwazongoitako kuti wagona kuti uvashandisire mutemo kuti ndoda kuvanyaradza because of the number chete yavakaburitsa. But otherwise you are always commenting about pese panotaurwa vana ava you are there in the comment section commenting. You as a businessman you must stop it. You must stop it. You don't have to do that. Uri munhu wa businessman handitika ndofunga makawanda ma businessmen anenge ari pa social media vanoita zvema business kuna nave Doves kuna nave Nyaradzo kuna navachi asatamboona vana vamatsara nyika vaya vachipinda muzvima petty fights zvakadai so izvi avasi. So for your brand kuti rirambe richisumuka richienda kumberi richidini zvimwe zvinhu anzvadzi ndezvokuita let go. You can't be seen fighting nevana ava. You have teach them a lesson. That one we applaud you. Magona zvamaita nhasi because they will know kuti maZimbabwe they need people.
avagari muvacuum mekuti hatidi vanhu tinogara kwedu tega isusu tinoti patakura pa tasvika patakura pa saka tidi vanhu. There you have taught them a lesson kuti vazoti tiri kutsvaga vanhu tinoda vanhu and you don't just go and wofingamira vanhu woenda anditi maona. So papapo mavadzisa zvakanaka vaita vaziva now vatoziva kuti kuchange kwave nemalimits. Asi you brother as a businessman you were not supposed haufangi kuti uonekwe pese pakawanda paunokwana my brother pakawanda paunokwana. I'm happy kuti sometimes when you sit down when you are alone you introspect wega sometimes, but although the damage inenge yatoitika you introspect wozodzokera antika kuti unozama kugadzirisa antika wavapa kuti vaite rukudzo, but also my brother vanhu vakati havadi kushanda newe. You don't have to keep a grudge. Do not keep a grudge because vati we don't want to work with you. You move on as a businessman. You look for other people vari kurira panguva yoyo. You go and approach them antika moshanda voenda vakadaro kumberi zvokuti uzotino kuti vandirambira muda tikiteki no tine vakatowanda vanotouya ukatidi dzimwe nguva tichitoramba vatino approachawo isu dzimwe nguva tichitotirambira. Hanzi hamuna personal na here zvepersonal zvawakutaura muzvareka zvatove zvako iwewe ndiwo you are always now bringing a negative andika ina I'm just analyzing sezvazviri andika zvokuti personal kana kuti chii yako iwewe for you to figure out or to say kuti pane personal, but I'm just saying it as it is. Hazvina kuti inini kana ndakambonesana naye ndakabatira chikumbeni ndofanwa kuanalyze kuti inga ndikurova both sides ndikubata both sides. Why are you not talking about kwandikutsvara zvakaipa? That's the problem with you. You always trigger kuti paite moto andimwana, you always trigger kuti paite moto. He's a businessman antika, and that business must thrive, but for it to thrive business sometimes you need to tell people the truth antimaona, because anoshanda nevanhu munoti ndine personal naye nhasi mangwana momona ndinaye palife panapa, and then what? Ndikutsiura vese andinawo ndatsiura one ndo zvakatoi inini kana tichitaura panotaura vanhu vakuru chimboteererai mutore manotsi. I am touching both sides, meaning to say kuti hazvizvo kuti chii, and this is the truth antika. More boys we love him antika, anobatsira community vanhu vakawanda vazhinji vanenge vari stranded antika, anovabatsira tichitaura chokwadi chaicho anditika. Asiwo kana ndiwewo chako chaiko konzi anomira mukoti nevanhu vakaita sana tight. Tarisaone one strike iyoyi was okay. He taught them a very good lesson. They must respect elders, right? They must respect people. Chete animona, because chokwadiwo chiripo iye mo boys akanga chifonera vana ava pakazobuda namba anti aivafonera dei vanga vakabvuma vana ava ngataure chokwadi dei pane masamonzere nhasi ngataure chokwadi dei anga vakanava vakabvuma dei panga pane masamonzere nhasi kuti ngatisanganei, because we saw the charts and ivo akataura kuti ndakavafonera because aitaura zvebusiness hana kuramba. Admin vaimaita muchiisa vanhu kumachu isai muchiisa vanhu kumachu musatombomire. I am one person who supported more but kusvika paarapa, so atingambodi kuona business yake richidonda ndo chokwadi, because chandoziva ndikapinda muessay anotonditsvaga mugare makazviziva muchato ndikapinda muessay yakanzwa kuti simeri vari up anotonditsvaga kuti muri papi sisimeli tototoka mapicha. Saka musanyanya kuda kupinda nemoyo social media andimazviona, musapinde nemoyo social media, right? Saka guys anditika ipapapa vese vari tu I think vanzwisisa. My brother, maintain your brand, keep your company, protect your company, protect your brand, the company yoro antuona, protect your company. Kwete kuti atidungona everyday mangwana great hope, let the people talk rega vataure antika iwo mablinkards zvitanda munzeve, eyes on the price wakaenda because social media tichatongotaura atiregi. Ndinesa atuka senge uyoyo atuka ndiwa ndinesa kukunikiri ukataura hako zviri opposite andinei newe, but atuka pane atuka wandaisa kumachu andimoona ndiye wandaisa kumanikiri yeye andimoona. So tight na kiki dzidzai kurarama nevamwe vanhu anditika dzidzai munongati henyu kwanza torarama social media ndo yamukurarama nayo, ende Mwari vachana vachikublessai
muchablesswa naMwari, because kana Mwari vati vanoda kublessai hakuna munhu anokwanisa kuti no. But dzidzai kuti munorarama nevamwe vanhu. You wouldn't want a case whereby muri kuzvilimita palevel ramuri, muri palevel rekuti Cape Town ikoko kana vamusina kuzvifunga, one day munomuka muchitoda kuita event nevanhu vamiri nawo, event inotozara mukaita extra money handika, because munenge muri ndo machangira akaita vaisa vana maititi vana madhambosa, ndo machangira vakaita vakatanga saizvozvi small vana mhosva, makamuona mhosva achitanga imini, ndo machangira vakaita handika. Nanhasi vana mhosva vachingori hambo, ukatomisira message anongotaura newe, haakuignowi, anongotaura newe, akauya palive akataura nevanhu anongotaura nevanhu, haapinduri vanhu rafu, haatuki vanhu. Muri kuzvilimita, musati maitsa kukura, musati mave nemiliyoni yacho, makutozvilimita already kuti hatina basa nemaZimbabweans. Mangwana munotorwa kumafunctions, munohaiwa, you are booked, vati munodhura pa 15-20,000. Kune vanhu vanouya vachiti ndakuuya toda kuti mutitoma mama adverts, toda kuti muuye kumakambani chaicho, toda kuti muuye muzoitawo motivational speaking, muchitaura nevanhu from kwamakabva kusvika pamava apa. Musazvivharira nenyaya yekuti munobva mati atishandi nemaZimbabweans. Don't limit yourselves. Kubva nhasi matodzidza ngachodzidzo. Inini denda ndirini imi, regai ndikudze, denda ndirini imimi, andika do the apology. Do the apology. Maita apology. Yenyu, you remove the videos. Hamuna chamunova. Do the apology, humble yourself. Show Zimbabweans that right now, andika, you are humbled. Remove the videos. Do a public, sorry mkoma wangu, muri mkoma wedu, tiri vana, musatirase, tinokanganisa. Andichika, patakataura yakacho nepatakaburitsawo namba, tinamuketa ziva, we are very sorry mkoma wangu. Life goes on. Mangwa moto mkamakusiri mshita ziskiti renyu, vadara veskiti. Animona. Tatokanga mauku. Takutomanya. Animona. Sometimes vuma kupusa, even Java no garashaura. Kuvuma kupusa, jilo kuti uri stupid. Kukura. Semi mune potential nekukura kwenu. Kutokura kokuenda kutodarika vana mhosva ava vana imimi mune potential yacho. Truth be told, you have the potential. But ndikona soti pride ichakudonedzai. Noti ndiye yakadonedza Satan kubva udenga. Inogona kudonedza pride. Saka muka imbobvisa pride na matribe yawo pride. Ndazanzira zvoti toziva Mwari, we know God good. Pray for the spirit of pride. Visai pride mukumbira regerero. How many times isusu chako machembera dai achembera pana pa social media. Taitombo yachiti sorry na nasi ndikatoona ndaporonga nditoya ndoti guys sorry can sorry vanangu vana vakazara but tototi sorry kitu cha move on tinokangaza tiri vanhu tese do that, move on and stop comparing people. Vana vangu vese saka ndinogona kutaura uyu ndogona kutaura uyu chingoenda andika they won't have a problem with that. Andika so anza vangapfuri handizivi hangu ndingona sekuti masumukiro avaita andimona masumukiro avaita fast ka vanogona kutoenda zvokuenda handiziviwo hangu because ngata time period yepa vasimuka andimona time period yavasimuka because mukadzi yakaishara kuti live kudi ndakadigwa video last year panga shara pa video pa live inoi akati last year mna September pakaita skit yaya yekuita viral anga ne 200,000 followers. Last year September October tasaipa tari kuzvinisha vane potential mukaya kwanona nezza social media chacho kuvane potential but vachazvilimita nenyaya yehunu wavo. I hope tapadarika ipapo right. Next toda kurumiza kuti muzofonawo toda kuti muzofona mutaura pfungwa dzenyuwo saka ndango tingopinda ndingotaurawo mafungiro angu imumva mazopindawo muchifona mutaura tokuenda panani next. Yes Martinez tukwenda pa iguwa rimwe next ripo alright hanzi kubhala truly speaking yekubhala ndiva follow andizivi right video revana andika nyaya yekutukira na vana pa social media. Guys pardon me, I know kuti inini pandinotaura peseka chinondinakidza ndechekudai so ndikataura ndikataura ndataura timu iyi inoti muri kufevera timu iyi mwamusi ndikataura timu iyi yake yati muri kutimu iyi saka ndakabva ndaseka ndikati saka that means I'm very neutral. Ukona both teams dzichiti uku imimi nema mune problem muri kubira ukuyoti team saka zvinoreva kuti ndiri right ndiri pa neutral. Hanimaona pane nyaya yema videos evana guys kune vanhu vepano you've always known ndakazvitaura guys not ka 1 not ka 2
antika vazhinji venyu munenge musipo memalive but malive aripo animona ndakambosvika ndikati guys nyaya dzevana it's a nono indakambotukirwa mwana wangu naKeti musakangana animona so I know the pain yekutukirwa mwana Keti akazorealize hake and she came to me akati mamoyo I'm sorry animona I'm very sorry nekutaura kwandakaita machoko but I know the pain andimona yekutukirwa mwana so panotukwa vana vese no matter ndewani guys trust me sometimes we don't want to get involved as if tukupinda nyaya dzevana kana tukudini but guys tara chokwadi vana nevabereki it's a no right ndoda kutaura chaizvo zvakaitika pakambotonga kuita nyaya yekuti Tete Masivanda vakatukana na Doreen antika vakatukana vana ndakuzvitaura pano nhasi asi makuwa animona ndakaenda kuna ndakati munhu mukuru Tete Masivanda vanogona kuninzwisa fast I went ku inbox kwa Tete Masivanda ku WhatsApp ndikati Tete do you think kuti mupinde mchituka mwana uya zviri right here Tete muri munhu mukuru mune respect yevanhu hazvizoiti komadi kuti mungo iginwa munyarari Tete vakandipindura kuti simeni muri kutsiura inini madi kunotsiura Doreen wacho animona anyway zvinoitika kachinji kacho pane nangoenda ndo zvadapinduka futi na Doreen izvozvo animona ndikati no Tete ndaona kuti ndikauya kwamuri imimi munogona kusemunhu ati kure munogona kudi kumza kundinzwisisa madi kungobloka monyarara mose nekuti muite back and forth naye vakati simeni ndaneta ndotukirwa mwana wangu every day ndodai vakataura zvavakataura zvokuti ndakansonzwisisawo ndikati but nanangoti imimi mukaramba muchipindurana naye antimazvona haipere nyaya yacho haipere de manga mangonyarara antimazvona Tete Masivanda vakati ina ndina basa naye kana kangoitsiyanawo neni andina basa naye ndizvo zvandotoita zvinotonetsa hazvitoiti but andina choice because neni ndotorwadzwa notukirwa mwana wangu alright sharp zvazopera kudaro antika ipapo pachona handina hangu kuenda kunani because vakabva vangotora right ndakusiyana nazvo and zvechokwadi vakabva vasiyana nazvo animona right ndobva ndangosiyanawo nazvo zvakadaro zvikangopfuura handimona then pakaita Swaga zvakare akambobuda zvavachitukana chituka futi mwana andika mwana wake uyu mubvunzei Swaga ndakamuvingira futi kuWhatsApp ndikati Swaga unewo mwana iwe andika waunai unowasei kana mwana wako achituka dei wasiya mwana madi kutukana muri 2 mpedzane muri 2 siya mwana akatombonditi Swaga imisisimeli mnike mchidangoti kangasira kundi ndangu ndiye anodenda vana mutanga vanhu akatondipa kuti ningi vanotukwa vachitukirwa vana vachidai vachidengati Swaga inangokudzosa sase munhu anokufarira samadha vako antiona siya kudingira vana usahunzire vana munyama wako ninye kuti uda kuti upindane naye wadi kungoti usiyane nazvo right ndikuinda nenyaya guys Swaga akabva andinzwa zvechokwadi akateerera ipapo chikafura handina chandakaita zvikapera then kwaita nyaya iyi iko zvine zuro unoyu animona zuro unoyu kwaita nyaya iripo iri kuitika ini handina chanda ndaona ndikanga ndangoona mwana wangu antiwa aposta kupage kwake nezvenyaya yemavidhiozi evana ndandisina kutoziva kuti nyaya ichi yakatangira kupi ndikati mwana wangu ndobva ndatomupindura futi muinbox ndikati mwanangu haudi kuti utukise vana vako nezvinhu zvokuti unonyora auyi kuhwana kurova here kana uchituka mwana ndobva nditi muri kuziva here pakatangira nyaya ndikati handina chandiri kuziva ndobva ndondivigira vhidhiyo ndobva ndikandira vhidhiyo ndakabva ndaterekwa because pakanga pachitaura uyu Lulu handida kuziva chichaitika handimona ndakangoti ndakangoona vhidhiyo rakaisa iye handimona akaposta vana ndobva ndangoti kuzvafamba sei ndobva nditi honai pane vhidhiyo ndobva ndateerera vhidhiyo riya ndakabva ndapera pawa ndobva ndati Lulu mwanangu ndokumbirawo handika usacharamba uchitukana ndokumbirawo handisati ndanditauri naye nyaya idzi ndotozati ndotukwa ndokumbira kwanhasi ndimboenda ndinotaura naye asiyane nenyekutuka vana because kwazvakuenda hazvinga protecte vana vake handimona bvunzai kana sisi vake ndakavapindura muinbox Keti ushu mubvunze ndichitaura ndichimuudza nenyaya yevana kune vanoti Keti ndakatomubloka Keti pano but ndakambomupindura muinbox ndichimuudza nenyaya yevana kuti nai Keti ko vana ngatitadi kusiya vana pamunotuka madi kutukana nesu musiyene nevana vavanhu mubvunze is just that kuti inini ndinoenda kunotsiura munhu kuseri guys handiite zvokubaya live ndotsiura palive but ndichitora mazita pano nhasi kuti vanoda kuzonobvunza moenda kunobvunza as reference antimaona hanzi riri ghostran I don't know kuti ghostran ndongoziva sezvamuri tatenda handimaona ndobva zvapera saka nezuro ndobva ndaenda kuna Doreen ndikati mamoyo pane nyaya ndandichikumbirawo panyaya dzevana munin'ina wangu ndandichikumbirawo ndobva ndatokumbira ndikandoziva kuti nogona kuzonditukako but ndandichikumbirawo panyaya dzevana pavhidhiyo akabva handiziviwo kuti chii handizivi ndazongopindukawo mapinduriko andaitwawo siyana ineni chichichi handimaona sei musingatsiuri vanhu ivavo vanotuka mwana wangu ndikati no
ndinozati handina kutouya kwauri, but vanhu ava ndakatombotaura navo nenyaya yevana, handitoona. So ndikuonesa kuti zvauri kuita handizvo, handitoona, handizvo. Dei wambosiya akati handidi, because taura chokwadi guys, pane zvimwe zvokuti ndingati chiko handizivi. Vana panenge pasina pavanokwana zvechokwadi, ende vana tiringisa pasocial media vacho tichinyora chituka tichidini mangwana vanokura, iwo nenge wachembera kudaro. Vana ava vanosagara zvinhu izvi pasocial media ikangani guys, mwana hapana chaisiva. Iye anobvunza kuti ko chii chaiitika, zviri kufamba sei, hauchakwanisa kukanganisa vana. Vamwe vasikana vanoda kuzorogwa mangwana, panenge pachikuda mashoko makukutu akakomba. Hanomaona, munoziva how social media, how brutal social media can be. Mwana musikana achisangana nemashoko mamwe anenge achitaurwa nezvinhu zvakadai. Hanomaona, so zvinenge zvichinetsa. Hanomaona, so ndobva ndazama kukumbira pati being here ndangopindurwa mapindurwa andaitwa ndobva ndangoti alright ndazvinzwa, I'll back off, andika muitei zvamuri kuita, hapana chakashata, ndobva ndangodiwo, ndobva ndabudawo mazviri. Andika so the reason why ndikutaura nyaya iyi ndekuti ndiclarify kune vanofunga kuti ndinoenda ku one side, ndinoti iwewe nyarara ndisina kuenda uko. I try kuenda kwese guys panyaya dzevana idzodzidzi. I try kuenda kwese panyaya dzevana mufunge. Kwete ndinoenda one side nokuda zodai so, but kubva nhasi nangodziva kuti andika unongotukwa. Tom Jones cheche ndakatonyora, yes Tom Jones uyu akatotukirawo mwana, ndikatonyora ndifunga ndisi kuposta ndikati Tom Jones cheche ndakaona ndasingatombozivi mwana wake, takaona muchitumirawo mutuko womwana wake. Anomona mwana uyu haana chanotomboziva, anokwana papi. Isusu ngatiudza neuroyi wese, ngatiudza neuhure wese, ngatiudza pati vana it's a no go area. Ngatisiyei vana, tisiye ramangwana. Anomuona. So ndo maitikira zvinenge zvangoita guys. Kana njiti vana ndofunga maybe I did the video at a wrong time here kana kuti zvokuti kune vakafunga kuti ndataura nyaya video because pane mwana anga atukwa. Mupabatise guys. Inini andina mwana ari special kwandiri. Mwana wese mwana wako inini atori less privileged yeye ndiye anenge atori pamoyo pangu. Ari less privileged yeye ngatotsvaka kuti ndomubatsira sei. Handiti vanowana vanotowanawo zvavo. Andimoona. So kwa ini kwandiri hangu mwana wese ari special zvakaenzana. Hakuna mwana anonzi uyu mwana ari special, uyu mwana asi special. Zvokuti vabereki vangu mese muri pano makaungana kudai, ndinokumbirawo nemweya waMwari. Apa ndiri kuzvininipisa nemweya waMwari. Andimoona. Ndinokumbirawo pakutukana kwatinoita, ngatisiyei vana nevabereki kana zvaigona. Munozoti hakuna mubereki anoda kuzvara benzi. Hakuna mubereki anoda kuzvara benzi kana anoda kuzvara hure. Andimoona. Asi vakuru vanoti hura mapoko. And saka mune side, handina side. I don't have any side. Handina side. Because iwo ruta ndine side ka. Kuni vatoti futi avane side. Saka mkangoziva kuti ndikuti vana kwandiri vese, vana vakafanana kwandiri. Andika the moment andikosi ndivataure nemazita vese vana ndikavapedza, vandinoona vachivhumbudzwa pa social media. Ndichazama. Andimoona. Ndichazama. But handisi kuti ndinovapedza here. Andimoona. Vabereki vevanhu hura hunonzi nevakuru hura mapoko hunozvara mbavha nevaroyi. Zvichida kuti inini mwana wangu wandakazvara uyu anogona kuma mangwana muchitomuona ari kubhawa. Ndichitoshungurudzika ndigoita stress, ndigotanga kutomwa mapilisi edepression. Andika ndichishaya kuti ndoita sei. Andimoona kuti mwana apinde mstate zvinonetsa. Andi munoziva vana imini but zvichitoramba. Andimoona vana kana kune vakakura ndiko ndaikuza history yangu nchikura nyika. I always tell you my history kuti mai vangu vakatanga munamato wa 5 o'clock pa hospital, pa general hospital pa wangu ari sister paya. Nenyaya yangu ini because ndaijamba window. Ndichida kuma dindindi. Ndakakudza kuti pa chitukuko Midlands Hotel, chitukuko. Kupi vana John Piro na Eric Knight vachikupisa zva. Tichinda kuna swimming pool kuma open. Vaitoshaya kuti kumba kwedu azviko. Anoona but vaitoshungurudzika ndichirohwa siku ndisikati kusvika ndave nini. Saka ndaitoona mashungurudzika kuti vabereki vangu. Hakuna mubereki zvokuti tingabva tatuka vabereki vevanhu. Andimoona. Hakuna mubereki anoda kuti ashungurudzike nenyaya kuti mwana ari kudai. Andimazvona. Saka panotukwa patinotukana isusu. Andimona. Let's see matapura. Patinotukana isusu please. Vabereki ngasapinzei vabereki. Ngatisipinzei vana. Avana chavanoziva innocent souls. Apana kana chavanotomboziva. Andichimaona. Ngatisiyanei nekudza mashoko anorwadza vana. Ekuti vana vangu vachikura vanosekwa nevamwe vanhu vanodii. Andika pane vana vanotukwa pa social media pano. Andika stereki. Vabereki kukumbira. Andisikudzai zvokuita. Pana Dimbu boy anotukwa left right and center. Andika achitukirwa mhosva dzamai vake. Anditi pana Titi anotukwa
achitukwa everyday, achitukirwa mhosva dzamai vake. Kuna Nandi anotukwawo everyday, achitukirwa mhosva dzamai vake. Kuna Malia anotukwa everyday, achitukirwa mhosva dzamai vake. Kuna Dominic Domza anotukwa everyday, achitukirwa mhosva dzamai vake. Kune wangu Shakira anotukwa everyday, achitukirwa mhosva dzamai vake. Antika kuna vana Fifi vesa vanotukwa. Kune wa Tom Jones akatopindawo mustikeni, antika achitukirwa mhosva dzababa vake. Anditika kuna vakawanda vamwe vanandasiya ndevapi? Kune vamwe vanandasiya ndevapi guys? Kana varipo ndibatsirewo. Kana vamwe vana varipo ndevapi vana? Kune vana vakawanda andika vanotukwa everyday, chitukirwa mhosva dzevabereki. Kimberly Wasamasi, kune wachihera chaichai mwana uya Junior anotukwa chitukirwa mai vake. Vana ava havana kuapply guys kuti vaite isu vana mai mapenzi. Vana havana kuapply kuti vaite isusu vana mai vacho mapenzi. Tisu mapenzi. Patricia Jeki ane mwana wake futi anotukwa futi pa social media askana. Antimaona havana kuapply kuti isu vana mai tite mapenzi, sitigare pakamera apa tichiita zvatinenge tichitendana nevanhu kuti vagotukwa mangwana. Tachingokumbirawo nemweya waMwari kuti dai zvaigona ngatitei mweya wokubereka vasikana. Inga munotituka kuti tiri ngoma. Zvino kana ngoma dzichigona watiti masivanda zvakare dzichigona kutohwa moyo, ko imimi vacho raiti makazvara vana 5 6 7 kana musina moyo meme wamai mazowe zvinenge zvichifamba sei guys? Kana imimi chako musinga zvinenge zvichifamba sei guys? Let's have a heart, let's have empathy pavanava. Ngatisiyane nenyaya yevana, ngatisiyane nenyaya yevabereki. Zvinotorwadza vabereki. Handichigame chenyu ndizvandiri kutaura kuti vana vangu mwana ofira mai benzi here. Is it fair kuti iwewo ufambe uchifirwa nevanhu nekuda kwemhosva yevabereki vako? It's not fair. Wanhubu futi havasi pasocial media vana vesa. Chikumbiro vasikana taikumbirawo kuti dezvaigona patinotukana. Chikumbiro handisi kudza vanhu zvokuita, ngokumbirawo because panoda kuti pangowanikwawo one munhu anomirawo achingotaura kuti vedu ngatibatsire panyaya dzevana nevabereki. Tadi kuti timbosiya vabereki vevanhu nevana. Uye wamama Rasta futi anotukwazve. Antimazvona. So kukumbira vasikana, I hope kubva nhasi. Comment section, let's do better. Comment section, let's do better. We can help each other by not supporting parikutukwa vana nevabereki. Chikumbiro panotukwa vana nevabereki, instead of us supporting guys, just take it as if angari mwana wako ari kubvuraudzwa nekuda kwako iwewe. Unonzwa sei? Ndasiya yangu ipapo. Andimona ndasiyawo ipapo. But zvinenge zvakangooma. Comment section ndototemba imimi. You can help us. Isusu vacho munototibatsira kuti tizive kuti vana vevanhu havabatwe, vabereki vevanhu havabatwe. Anditi maona. So comment section tinokumbirawo ipapo. Antika ngatitukane chibvurauze chose. But vana nevabereki guys taikumbirawo kuti dai zvaigona ngatisiyei. Ini nditohwa muromo wangu uchitorema kuti ndisumudze muromo ndichituka mwana wemunhu kana mbereko wemunhu. Zvino zvodondiremera ndotoremekwa. So tongotemba social comment section, maybe muchaitawo something anditika kuti tibatsirane panyaya dzevana. Hanzi ndingakwirawo here sei maitisa. Alright, muchakwira my brother. Toda ndikapedza then mubva ndavhurira maline mubva matanga kuti muchifona. Andi zvakare hondo idzi dziri pasocial media guys. Ini zvandokudza ndita zvinhu zvangu kuseri. Mari mwezurayo ndakati naiwe Ketina hazvigoniwe here kuti ustope game here kuti ino revabereki rekutukwa vabereki uchidai. Handika akataura zvokuti mari dzangu ndikati Ketina nyacho imbori pai, hazvigoni here kuti one day ndingozongokumbira uye palive utaure nyacho kuti nyaya yei. Antiona imbori nyaya yei. Anmona ndakatosvara in case mukazonza kuzvitaura ndakatokumbira ndikatomu-unblocka zvokutodaro ndikamu-unblocka kuti ndizamewo kuseri ndatongozvitaura hangu pano. Right, handei kunext nyaya kuti mukwire nekukurumidza. Handei kunext nyaya.
hanzi nyaya yemadhumbe handisi kunyatsoziva kuti chandangozocho ndakaona madhumbe achiti ndave kuimba nyuwani anditika kwanda kugara kudi aendeswa kuNewcastle anditi and then ndikazoona nhasi mazuva achinda kunoona post achinda kuenda nomutora. I'm not so sure kuti what happened ipapapa handisi kunyatsoziva kuti chichaitika, so I don't want to comment much on that one because handisi kuziva kuti chichaitika. Maybe ndichazonzwa nemi handasi noramba tondo benotukwa no problem haisi nyaya takati kwavauta kuti pane chichandivhurisa chituko here hapana. So handisi kunyatsoziva chatozonzwa nemi makutotaura kuti ndinzwewo kuti chinyi yacho ndechii zvikufamba sei handisi kuziva. So far handisi kunyatsoziva kuti zvafamba sei chichinyatsoitika handisi kuziva. Pane imwe here nyaya guys iripo hanzi Fanny Madhumbe. Vaita sei Fanny Madhumbe? Fanny Madhumbe kune munhu akauya achiti kwa ndine nyaya yava ndida kuti nditaure mabvira vakaita maitira kuitika kubasa. Pati munhu chona handina kuzombomutawo follow up ini ndakangoona kuti nyaya dzinonetsa kuti ndite sokuti ndikutsvakana naMadhumbe na kuti ndakangobva ndangozvignowawo handimaona. So I don't know kuti chichinyatsokuitika kuna Fanny Madhumbe kuti mastiti mukutagwa Fanny Madhumbe here kana kuti kudini. Then kwaita yema audio yema chats akabuda mukoma wingi leo anga achibuda mazuva afura ya guys. Guys munosora zvenyu nditi kwanzi mafuta dzambura futa guys muchita body shaming anotobata makrimu dakrimu guys pane mari papo. Harare Girls takambotaura tikati Harare Girls but momwe machats guys they were meaningless. Aingoriwo machats nje anomaona. So handizozivi if there were kune mamwe ari beyond handisina kuona ndizi ndakangoonawo maybe ndakangoona musi wokutanga kana kuine mamwe I don't know about that anomaona right. Saka fona iyi guys admin ndokumbura mupino hanzi yasara nakoba ndisivi yatawanda ndoyopedzisira guys iri guwa iri guys ndakakwisira ipost panikati ku Newtown uko kune munhu uri kuisa poison ku Joburg uko kuti vanhu vachidya vasadza vanhu kuti chikazo sadza kumarengi kuya ari kuuraya vanhu nokuti kesi iyi inenge kesi number 3 munhu achingodona angogwara ngoti mudumbu ofa. Pane mukomana ainzi T1 akashaika koko kuningikiri kuningi akadonha muhanzi kupi amene vachitoteve kuna Limpopo vachienda kuZimbabwe ndobva angoti vakati kuzvipita vakasvakafa akanzi poison handiti. Saka afa kudaro mariro guwa iri aenda kuZimbabwe boduko kunonzi wanga ane vakadzi vake vaviri handimona ane vakadzi vake vaviriwo kwakabva kwauyawo magirlfriends anokwana kuita 4 akanga ane nhumbu handimona akanga ane nhumbu 4 akauya magirlfriends. Saka auya magirlfriends pakuvigwa pakusumudzwa paya panonzi pakakandwa zvidhina zvitema vamwe vakanga varipo vamwe magirlfriends akanga aripo vakadzi vakaramba vakadzikama zvavo vakanyarira varipo vanozikama vari official and hama dzisedza aenda kune vakadzi vari official uko ndokwadzaita zvese. So pane musikana ari kunzi akatobva kuno kuSA kunoko anotosikama musikana iye achita zvechiri ana izvi ndokubva aendawo ane nhumbu yakewo. Asi zuro musikana uyu after the funeral anonzi akamwa mushonga akabva zviuraya akatofawo nezuro nemimba yanga anayo iyoyi. Vamwe voguwa richiti rinobudawo richiti kwanzi musikana uyu ana mai vari kuabroad vaitumira mari handika iye achinzi ndokurora muna August naT1 ushu. Saka mari yese yaipiwa namai achinzi aite chima projects akanga apa mukomana kuti afanotenga motikari here nekudi handisivi achiti kunozodi kuzodzosegwa mariya mukomana ubva afa. Saka musikana akashaya kuti ameno iguwa guys handina mafacts zvinhu zvingotaurwa unoona zvanzi hanzi taiona video achitemwa handizivi. Saka kuri kunzi hanzi musikana uyu wachona afa uyu home girl wadzimu zadzi ushu kwanzi akuda akatadza kuzvitambira here kuti Maria munhu atofa tokubva afawo. Vamwe ndio vanoti anga asingasivi kuti kune mhuri kumba uku vanhu vakasunga hobhobho vanga varipo zvakamurova because unenge uchifunga kuti uri wani ka guys unenge uchifunga kuti ndiri wani pamuchinda handimaona muchinda anenge atori vamwe vanhu vake vanenge anavo ndobva adini amwa mushonga kafa. Saka chokwadi hachisi kuzikama kuti ndechipi. Vamwewo ma-edited versions ari kutaugwani vamwewo ndo vari kuti anoziva kufa nekufa anoziva something nekufa kwakaita murume uyu sei azviuraya handimaona atyangozi kuringobudawo maversion kuenda kuTikTok uko nyaya dzecho dzisende kwadziri kupostwa uko kuTikTok uko dzizere handimaona. So kuna munhu aisa interesting comment jitau andinakidza ati pakabuda vagirlfriends 4 ko vamwe vasina kukwanisa kuenda kumariro vakasara South Africa uko nevamwe vagara kuZimbabwe. Vanhu ava vanga vari vangani asi ndikatozvifungwa kuti asi chokwadi vavasirisa vanozokwanisa kuenda kumariro vamwe havana kutoenda kumariro. Mini ndise kuti varume ava pandanyora kuti varume hatina zera navo guys honai unenge uchito aufi wakabhilivhisa kuti kune munhu unenge uchitozvina kuti uri wani mai mwana uchiti gwa yese uchiti uri wani
Asi guys, kana tozogara marana kana kuri kuda kutakurirwa zvinhu zvenyu mahara kuinda kuZimbabwe kuti musabhadhare kuti muwane more profitika, muchafa nechijoki ichi chihure chashawo ichi kushawa hakuna chichakuurayai, because marana ndiwo anowanza kutambira kakumanikuku. Saka nenyaya yekuti muchigara muriko papaya, kana uine nyashi kuNewtown, uine nyashi dzako kuNewtown ko uri yellow bone, unotobatwa. Wabatwa hanzi ndikwizei, alright, regai tinzwe. Uyabva ati regai ndikwire. Manje Ruvimbo hauna ningirikirika, hauna green button. Can you please call number idzo? Panzi ndine nyaya yese ndifonerei. Chiregai tichiwaguwa riri authentic. Ini rangu harisi authentic ka. Iri riri kuenda Ruvimbo iri ndo riri authentic guwa. Saka Ruvimbo, tora number idzo ufone ku WhatsApp. Tora number usave tiwe kuti zvakafamba sei. Ngatiite chidzidzo guys. Ini ndikutaura iyi nyaya iyi kuti chive chidzidzo kune vakadzi vasara. Handimaona nevarume vari pano kuti muzive kuti hamuna chigai chamunenge muchiita. Iye waindi nemakumba ake matatu. Vana vevanhu vasara vane nhumbu. Uku mukadzi ari kokumba. Mari dzose dzakadonetwa dzakadopuwa mukadzi. Kana kuine zvimaasese zvatotusarira vakadzi vake vavira ndo dongoshayaniswa. Imi mipapa yako zvino motonotsvakazve vamwe vanokutakurira zvinhu zvezvechirani kuti muindi uyu wanga chikuitirai hakuna watoenda kakuchina. Saka motonotsvaka zvimotononyengwa zvine mamwe zvemakondakta kuti muite. Imi makondakta nemadhiraivha ebhazi imi nemi hamene kuti malodha kana kuti machii hambva zvakaoma. Muchafa chihure chenyu chikaichi chikuti munoita vanhu 50-100 ka1 kudai so. Haindotaura bosi kurengi kune shamwari dzangu hobo kurengi kupawa hobo kune boys dzangu dzokutodaro ende ndaigara chitsiura boys dzangu idzi chitaura kuti boys time ndamira newe para pamakoza wa receive vanhu vakasiyana so uchitaura kuti assistant imwe yaka muchafa imi. Dzidzai nhasi, dzidzai kusiya majara vana venyu vesara chitambura vesava iwo nenge wafa vana vesara chitambura vesava imi mafa. Right, authentic gisting afone tuone. Ruvimbo, can you please call in? Hauna green button ndip aid. Phone, can you please save the number ufone. Guys, varume atina zera navo zvezvo kuti unosora uchinda kunogwa uchitwa kugura murume ka unenge uchitopedza time yako guys. Kupedza time. Kana wafunga kunonyinga kumabhazi ka uziva kuti munenge muri 15-20 pamunhu wani kumabhazi uko. Nokuti achingopinda mupolokwane anotoona vakadzi 4-5 vakanaka vane nyashi vale yellow bone. Achinosvika kumesina anotoona kuti umwe 4-5 vane yellow bone vane nyashi. Achikona kuroza bhodha kuti kumasvingo kungundu 4-5 vane nyashi. Zimbabwe masvingo 4-5 kusvika kwarani anengaona vangani. Anengaona vangani. Saka haufi kana uchidana na driver wakana kuti na uyu webhasi uzive kuti hausi wani. Makawanda. Hausi wani. Yeah. Phone 18 wenda kufona tinzwe. Chifona inda fona zvangu maline guys. Phone 18 Phone 18 ende marana ndiwo ari kuita chigame chose chimarana. Ndiwo kuita chigame chose chimarana. Ndiwo kuita chigame chose chimarana. Ndiwo kuita chigame chose chi. Hanzwe ive mabhazi nemagonyeti semufanana kudai so vakangofanana vemabhazi nemagonyeti. Right guys, ndavhura pane nyaya dzisedza masters dzakachitaura idzi guys. Kana une contribution ndoda kupawo guys. Phone mukana ndiwoyu fona upewo but unotaura nyaya yako usingatuke vamwe vanhu antika you come here and say your points without kutuka antika unotaura nyaya yako zvakanaka point dzako zvakanaka odo nawo pasina kutuka antika right. Fona itinzwe hanzi nemauba ari wesere laina ruda kuda zvekuedwa konti kuti fona iwani laina unoda kuedwa wewe uda une nyaya just regaiti phone hanzi iwo mauba driver ndo maure kwaina mauba hatisi. Ndingonasa kuti vari machona kisango vemaureni. Hello dear. Sisimeli makanganwa yasera akachengetesa murume wake mwana for 12 years. Ndeipi kwa uiona ndeipi wewe? Yemukadzi anonzi Sera akachengetesa murume mwana 12 years bvazomuhurira naKobi weku akamupa kadhi rekuZANU-PF watu. Ikupi? Yayo ndapoiona. Amuna kuiona ndabva nezuro nemarimwe zuro. Ipi yemukadzi wokunzi waihura neFortuna? Kwa iskitiro. Kwa iskitiro. Murume nemukadzi wakaenda skitiro. Kumachatsi akazobuda aKobi. Handizinda kushikwa iskiti ndakazochinza nzi iskiti. Kune machatsi akazobuda one Sisimeli.
handina kumaona ugozondikandirawo Alright. kwanzi itakationa nyaya yachonaka ndikatoipostawo panhiki iri pastatus but ndakanzwa kuchinzi hanzi iskiti murume nemukadzi vamwe vachitaura kuti haa vanhu vagona ava because everybody was thinking kuti it's real. Maona so ndakatongoti rodzifonaka ndakatongoti ndakatoona vanhu vachikomenda chiti haa vanhu vagona kuacta because zvaitika musikana wepaka ruvimbo chifona zveaiti ruvimbo wave neclip tambira ndi8 iwa zvimuruvimbo iwo nguda kuti pajesu uri mucomment section kwira iri kuti connection failed nai ruvimbo buda udzoke ruvimbo nationa kuti ya8 here okay handizivi ndakatozoziva kuti ndisingazivi mazita kana ndakangoona nyaya but ndakaziva kuti skiti rekuti kwai ndakaona spam chamber naimiro spam rinoonekwa muchemba here guys tauraiwo chokwadi spam rinoonekwa muchemba here guys mitauraiwo chokwadi imi amen imi vanhu tiudzei foni yangu yeapp ikunetsa manje ndikutira kuedhaka apa iwewe ruvimbo tichida kudaira urit toni kudaira toni iri kuti for connection failed handizoti chii chikuitika nefoni yako right ikatimbonzwa hallo pamakuwa Simeri muri right. Ndiri right muri sei? Inini mataura zvakanaka, you did very well pamataura panyaya dzese sometimes tinenge tisisina kana zvekutaura asi tinongoisawo kuti macontribution twedu asi kutaura zvamaita magona kuadresa tinotokupai 10 out of 10 anyway. Panyaya dzevana kati Simeri ndo pandangofonerawo zveshuwa sevanhu takabereka kaka it was going far beyond. Because munhu angataura kuti mwana womunhu uri kufa ngaafe ipapo zvakandibata ndikati no anything happens tobva tangoti zvaitika semashuviro anga achiita mwana uya wofa zvozoita sei naisisimei munhu unonyarira pai. It was very wrong. Vanhu tine madzimai ngative nemweyo wokubereka. I think pane azomutsiura because paanga akuzita live namai vake anga adzikama ende akutoti andichada kunzwa nyaya dzekutuka kwevana. Ndini ndamuudza kuwhatsapp andipindura hake zvezvekuti handisi kuda kuzvinzwa ende imimi sei manga musingatsiura asi haana kuziva. Ndikatomupindura kuti no nditone machasa acho ndikati no hausi kuziva chete vanhu vari kuti sendisina kutsiura ndakatovaendera iwe ndiwana sina kutounzira ndatoita gather the courage dzekuti ndikuinjire because unogona kutongondituka saizvozvo zvakutoita avawo vakatondidaro zvauri kutaura iwe vakatombondidaro kuti sei mauya musina kuenda uko handimaona so ndataura naizvocho ndinotochatsema voice notes aita live namai vake ka vese infact ndingangoti I'm not going to handisi kuinfofa zvangu amai vacho but vese vanga they were corresponding that no hatichada zvekupa hapataurwi zita iroro ende hapachataurwi zita rekutuka munhu thank you kana zvadaro zvanaka which was okay. I think soko rasvika soko rasvika but inini hangu ndirongoda kungodzokorera futi thank you very much nezvamuri kuita Simeri muri kuti waraidza vamwe tega unongoziva mashipu tabvuna vanhu vanenge vachiti waraidza dzeni dzinokaka kaupenyu kahope kanobva kauya muchinyatsotaura. Thank you so much. Thank you my sister, thank you very much, thank you. Kana shoko rasvika guys, thank you. Kana soko kana zviri zvaitika aiwa tinotenda Mwari thank you guys ngazvirambe zvakadaro aiwa ndingatofara aiwa dzanga chituka aiwa kutuka patisha jeki ngava mutuke handiti vanotukana vose patisha jeki ngava mutuke vanotukana iye patisha chipindirawo patisha ngapindirawo futi vatukane handiwana but tiri kuti vana ngavasiye kwanza I know quite a few people spoke to you. Thank you. Whatever, whoever aenda chatiri kungoda as long as vana vave ngikiri chete out tino wakufara right fona iva ngwachida kufona vava all right ndidzosere makosi kune vanga vachifona all right all right hi dear yes kuri sei mushe kanjani aiwa hamukwanalaiza nyaya zvakanaka chaizvo chekutanga
taura pamusoro pevana vedu ava vari kuCape Town. Ava vana ava vachadzidziswa lesson namukoma wekuzvitunhafu. Vari kuona kunge vari kutamba. Vaita kamwe kavhidhiyo ameno kana makaona zuva reuvira irori vachitotaura kuti zvakanyorwa nechirungu hatisi kuzvinzwisisa, vachitowedzera kubira fuel pamusoro pemoto uri kutobvira. Saka mukoma ubva vaitora vakati ndiri kungonowedzera futi kukoti. Saka zvamuri kuti vazvinzwa zvezviya vana ava dzedze yainini dzedze. Vana vaive yainini unonatsoona kana vashati. Hanzi they removed the videos. Hanzi vabvisa mavideos. Musatambe my sister imimi zvekuonerwa nevanhu zvihanzi vabvisa mavideos. Mukoma mo boys but mukoma mo boys will not go that far zvavo. Vatopedza so. Aiwa vatopedza. Ivo mukoma kana vakatiteerera vanoziva kuti vatopedza. He is not that. Yeah, because mafesa ave vana vambochinja vambenge vambotidzikamei zvavo. But kavazoisa kavhidhiyo ipapa pangozvioneka kuti vanhu vasina kunatsounzwa, havasi kunatsoziva kuti mutemo unoshanda sei. Ameno kana vazongofungirwawo kuti vaenderegwe kumberi ameno havo ndizvo vadzidzewo ameno hatiziviwo. All right, thank you very much Kola. Taurapo yekutukirana vana zvangu nevabereki nini I don't support. Kana tikatukana pachedu kana pachenyu masocialite, tukanai pachenyu mimi personally. Musabatirane vana, musabatirane vabereki. It's very wrong. I understand. Thank you very much Kola. Thank you. Right. The 18s go over. Hello pagoa.com. Muche muri sei? Yeah, there's no contributor pavana. Thank you so much. Your life in this. Thank you so much. Awareness understand the question, so come and stuff. And this would want to understand that how deep that's going to hurt their kids. Social media, not every social life, but own outlet for social media. But anyway, what I wanted to say is, a suggestion, says, Murgo advocate for Mukuti no Kutukavana and Kutukavaberek. Kazhinji muri kusema socialites munopanana time kana mumwe munhu ari palive because muri kuitira manumbers handiti mune muchiitira manumbers mukaona kuti ninga ari palive munombosiyawo muchipanana time kana munhu ari kutuka vana kana muchikaziva kuti okay pane masocialites ari behind you vari kuchinawo kutuka vana handiti chimobilizanai kana paine munhu ane live yake iri kuita zvokutuka vana vari kuti aiwa not bullying kuvana nevabereki handiti musai live and motonyatso highlight kuti if you have to say something else but moti muyai kune vari kuti hatisi kuda kutuka vana kuitira kudonhedza because they depend on numbers, they depend on viewers. Vadonhedzei ameno kana if that makes sense, but it is so bad zvakuti unotoshaya kuti ko chirwere ichi chiko. Mamwe dzimwe nyika dzinoita zvinoungana zvinobatsira kuumbana muupenyu. I like your video, I like your page. Ine kudzidzisa, it is so different. It is so clean yakadaro sismen. And I really commend you. I really commend you for that. I hope my socialites I hope they will learn from that. Thank you, Sister. Thank you very much, my sister. Thank you very much for the compliment as well. Thank you. Vanhu vanokomenda pana pachitaura so unotarisa age yavo page rinenge rine vanhu vakuru. Ukatarisa page yavo ndivanhu vakuru, ndivana mai vakuru nana baba vakuru. Of course tine vana vanongofarirawo vamwewo vari panapa vakati but page rino iri chero kaenda kuma insights kwepage age group inotokudza
kuti panofolora vanhu vakaita sei vekuti tinogona yes tinombofasisa but patinodzoka tichiudzana tichitsiurana tinonzwisisana ipapo togona kuita kunge tisingazvinzwisisi but tinotozvinzwa kuti shuwa pandatsiurwa andika yes gid chindakuro right. Pane vamwe here guys vada kufona fona ichinzwe. Pane vamwe here vari kuda kufona. Pane vamwe here vari kuda kufona. Kwanzi vana kobvigweso here iyemi ndimi ana acho imi ana ashi ndimi ana acho. Pane vanhu vakuru pana peji rino rine vanhu vari kuma 60-70 years peji rino rine vanhu vari kuma 70 years pana pa 69-75 years vari pano papeji vari pano papeji. Pane vamwe vanhu vakuru, pane vamwe sisi vangu vane makore 50 baba vavo namai vavo vanotondiziva kuti simedi vanotohochawo vari pano vari kureri kuma first world school vanotondihochawo. Saka imagine vane 50 years vabereki vacho vane makore mangani varipo pano right. Fonai guys ada kufona alright. Pana isa request ushu nyasha gaiti ede nyasha toni gaiti mbo ede vada ku edwa toni hanzi nemwe comment section kupanana time yeya hapanani time anopanana time yeya ivo vachivengana kola ende utara chokwadi chaichai wasendire request achideclare zveshuwa chokwadi ichocho zvekupanana nhingikirizvo hapana nhingikirii inopuwa time. Munhu anenge achingozvibayira ngo chiro zvandaita ipapo ndingozvibayirawo vanhu vake zvakaenda takada right. Fonai guys, fonai tinzwe mungobatawo pamabata ndakupedzerai mapoints saka muchina zvokutaura. Hanzi Edna Queen Bee ndisi kuona Edna yake papi ari papi Queen Bee wacho sikumuona ini ari papi ari kupi Queen Bee wacho handisi kumuona ini ngaafone Queen Bee ane namba dzangu ngaafone because handisi kumuona mucomment section ngaafone hanzi hamu saka hapo Queen Bee Edi Queen Bee aripi Queen Bee wacho ndisingamuoni. Hanzi let's request hapana request yako liyamira ndikuedit from the comments tone. Let me edit from the comments. Hello. Hello, maswera sei sismeni taswera sei taswera edu aiwa tiri kudzidza ndafarira hangu matauriro amaita rege ndibobata nyaya yataiti nakiki vana vanofanira kudzidza ngatisati vana ngatiti mukadzi nemurume ushu nekuti vatokura kuvana havachakwana ngavadzidze kurespekta vanhu mulife hamuna munhu asina basa munhu waunodadira mangwana yeye munhu wauchazoda next time kuti akubatsire saka ngavadzidze kuzvihambula vabvise pride haibhadhari munhu ukabvuma kupusa uchiziva kuti at the end unobhenefita zviri nani than kubva vabva vazvita kuti vane mari stereki. Saka mazimbabwenzi ana basa nekuti zvese zvavanoita izvi vanoita nerurimi rweshona. Mazimbabwenzi anovasapota not kuti hanzi vanhu vari kunze kwenyika or something. Saka ngavadzidze kuzvininipisa, ngavadzidze kuziva vanhu vakuru, kukudza vanhu vakuru. Bhaibheri rinotaura kuti kudza vabereki vako ndo chinhu chekutanga, not kuti vakakuzvara chete. Even maelders ngavadzidze kukudza vanhu vakuru, vazvise pasi petsoka dzevanhu vakuru, and then zvinhu zvavo zvinovaitira. Pane vanotukanirana vana. Inini number one pandinoshora pana Doreen handizivi kuti ane bitterness kana kuti ibhurongo yanonwa ameni. Semunhu wakabereka iwewe haungawishe kuti mwana wemunhu dai afa, dai kakafa toda kutokapeta. No. Even kana tine magrudges, kana tine maproblems, handifaniri kuwishira mwana wemunhu zvakashata. Denga rinotaura kuti regai vadiki vayo kwandiri nekuti mambo wekudenga ndewangu. Saka wai tichivenga vana vasina mhosva nekuda kwemhaka dzevabereki vavo. Saka ngavasiye nyaya dzekutukirana vabereki, ngavasiye nyaya dzekutukirana vanhu. Unotonzwa mukadzi mukuru ane 5 cents ashuya achibvunza kuti
maibhukanya vatotukwa here like really zvakashata zviri kuitika pasocial media. Tsika dzachona munoti vakadzisa kupi chero iri new generation ka, but hatingambotolerata kuti munhu utuke kana kuti mai vako utuke kana kuti mai vemumwe utuke vana vemumwe uchiwisha zvakashata, which is very bad. Ndo pamwe patirikuona kuti tinozvitsikirira tega, unongoramba uri pamerry go round pa one place because haukwanisi kuti uende mberi because of mashoko ako aunenge uchitaura iyawo. Saka ipapo vanhu ngavadzidze kuti sometimes zvatinotaura ka ndo zvinotivharidzira mablessing. Asi nei guys, ndambobvunzawo wangu guys, ndambobvunzawo this question. Anditi poya mwana pano yachindituka akitika oya achindituka achindishauta ndisina kumukanganisira, ini ndikamutukirawo mai vake ndendakanganisa here kuzi ndiri mai vashakira. Revenge sisimila haina kunaka because vamwe vandori vanoti kudii guys, munotiwo kudii guys. Ndouya munhu mwana ungu yaundituka apa indotukawo mai vake, handimaona moti kutukira mai vake ndotukawo inini handiri mai vashakira. Vashakira ndotukawo watukawo nhikikiri andatukawo ndiri mai vomwe mwana. Pane pakamira sei apa guys? Hazvipere mushe, saka ignore a foot to avoid noise because mwana anenge ada kutokutangai akakutukira ada kutokutsvagai kuti mupindure zvatongirikini yatonyaya everyday, so it's better to keep quiet moita kunge musiri kuzvinzwa. And then number 3 tida kutaura yamukoma T1 mukoma T1 vaizozarura huru chaivo vachivhara diki nekuti zvatiri kungoona mumastreet umu mukoma T1 vanenge vaitotunda shuga nekuti madhirama macho akanyanyisa vaibata basa vanga vari rume chairo chairo. Aiwa mashofe nematruck driver hatina zera navo, zera navo ndoratisina, but pandoshora iye musikana wika kuzviuraya is not an option, even if kana anga akasangana nazvo kanyeperwa kunzi ndiwe wega. Varume mugariro wedha nemotikari wedha shofe wedha chi, varume hatina zera navo nekuti zvavanongoita zvakangofanana. Saka apa musikana waye azvipfudzira hake mahara ka asingatoziva kuti hazvina kutanga paari zvitoripo. Ndofunga haana kuzvigamuchira aitofunga kuti ndiyega. But mukoma T1 aiwa vaibata basa. Pakaipa. Right. Pane imwe here? Okay. Aiwa hapana imwe, ndidzodzo chete. All right. Thank you Kolari, gatimbofonera vamwe back. Thank you very much. Okay. Right. Gatimbofonera vangu vachifona back. Hanzi varume vadii vapiswa. Varume vakapiswa munogona kugara musina varume here. Hello dear. Kuti sei? Uri victim? Oh, sorry, ako. All right. All right. Kana tiri vanhu vachinohodha zvinohodhidzo basi enda munhu anoenda aine 3 vasikana basi one time anditi so mwana kasapa ndenda ndine chamwari yangu so ndaiundana naye aive driver. Driver bandudza kuti iwe uchagara pane munhu wangu, iwe uchagara naye panaka anditi pamberi bachire nzvimbo pamberi. Kwaita munhu anenge asaniwe mazuva iwo anenge ari murume anobva aenda pakati. Kwaita munhu anenge akasiyirwa nzvimbo, handana kuti kuona ndisire nzvimbo ndiri kuuya kubva aiswa muback seat. Kana chikafu chakuuya panhego kanoti tasvika panomira mabhazana, chikafu chinouya nepamawindo pahutanga woenda kugova anokuwa chikafu chemana kuti ueginowewo zvinenge zvinoenderana nekuti situation iri sei panzvimbo. Then uye kusvika ikoko handiti kana ari kudiwa kaipapo ndiye ari kudiwa. Saka zvinhu zvese zvinoitika ipapo vakadzi before in love nenyaya yekuda kuchipisirwa zvinhu anenge aine mhuri futi kumba handiti anenge aine mhuri
kumba ambirwa zvinhu kati vasongobikwa mahara kasisine anone munhu aenda kuigirowende dzevana maona ende dzevana dzinouya umurombo hanzi ndikwerete somai mumwe anobva anzi uri kureva kuti vasikana vanodyiwa futi nevanhu vemabhaza ndakazongonyura ngezimba takafamba nemabhasi tasingarare mumba tichiota iwe wakanga wakanyingwa kubhazi ripi iwe wauri kubhazi ripi ani asina kunyenga but nane mafriends angu alright so unozoona kutika munhu anopera kudyiwa mari dzichidyiwa unomushoraro ngokuti ndigiro chakati ndozopa mari yangu muri munazve uchaibvunza saka uchaibvunza ubva wasvika ubva wamiririrwa pabhazi kuti zvinhu zvako zvikwire ungomiririrwa chete hazvibhadhare zvikwire chocho so zvinobhadhara zvavanozoita mupirona yakachenjera vanotanga kutaura newe wapedza kuta bhazi kunze kuti anongouya anongouya utomira kana uri wadhaiva maona kondakta kunova magwaya ndio anoyachiti mari yebhazi yakuita mari dzebhazi handiti kana zviti zvinhu zviri kukwidzwa bhazi zvinobhadhara hapana isingabhadhari but the fact yakakumirira akupa chikafu pamvuma kusirwa siti ndifete izvozvo vanhu vari kudyiwa sesimeri vanhu votorwa nemakondakta nemadhiraivha zvinoitika zvakawanda so munhu anotoziva ine 8 kana 10 kana basi zvatirwa hazvishamisi munhu because isusu vakadzi tinofanira kuti tichilimita kuona kuti inonda business vaingosvita zvinhu zvangu yaini padare bhazi ravo vanhu ava vanenge vane vakadzi vavo kudzinga hei kola waita hako wapedza masport guys muri kuzviva sokana kola hakuna chamahara right uri right iwe mira nevakaendri kudaro uri right chamahara sisimi ndaizviona uri right iwewe ukaenda pamabhazi papayaka chero une hama yako iripo ka unosundikwa kondakta kondakta anotouya kuti mari yebhegi yepasuro hazviri kuda kutoibhururwa kwari kudhraivha bhazi kuti upei unosundikwa kana mapedza kubhadhara ochizouya kwauri manje uri right kola yes uri right ati pane pamwe takazopedzisira tisiseni zviya zvokuti makutumira mari makuziyana munongosvika mupa wadhiraivha mari kuti ndiendesekonopa maneja wangu handiti sisimeri mumwe mari yemumwe munhu atumira 1000 US abva apa munhu waifambidzana naye hana inoripira zvinhu zvayakabva ainyepa kuti ndadzokera panzira ndadzoka ndaenda kumberi atenga preparation mukadzi wakavaire nhumbukumba atenga preparation yeke mari yes saka point inenge inaikola help me understand point yekudangana nevanhu ava inenge iri yei now kana pasina benefit rekuti uri kuindisirwa zvinhu zvacho mahara point yacho inenge iri yei murudo here waidi zvanoita kakutanga kayakanditi varume vanokakunyengera so pekutanga paya paanotanga kupira kayakaya maona anobva akubhadhara $10 handiti basi raita from pay to pay $10 anobva abhadhara handiti obva waenda simukuzviona obva atokufonera wakudzoka kwaambapi zvese zvinenge zviri zviraiti ubva watosvika chikafu akatengwa ende anogeza inge zviraiti dzekutanga mari iyo inodzoka because achakutira zvinhu kumesini eshakati inodzoka kuti munhu uyu akuenda every time achabhadhara ndiye achabhadharisi arumba uyu winji indauyore matiketi munhu kana ari driver anouya bhazi raakubuda raana windi kutoroko raakubuda ipaano mhanya dhiraiva kuzopinda angopinda ukatanga kudhiraivha
hakuna chauchataura naye. Saka chako kungochengeterwa siti chete asi unozvibhadharira siti rako lageji wabhadhara chako kungochengeterwa siti chete kuti ugare kuwindo kwaunoda. Kana mazogara futi mazogarisisa atone vamwewo vanyowani because bhazi handisi kunoona vangu mabhizinesi vanowani vamwe vari kupinda mumafunidi siti vacherororo unotsaka kuchengeta vende kuzochengeta saka tiri kutoakanana nesu vanhu vechikadzi isu vanhu vechikadzi isu titori problem ngatimboziva kuti kana taenda kunohodha tiri kuenda kunohodha sikwambosvitioyo it makes a difference. Mukadzi murume hazombomira kuita zvaanokwanisa kuita sesemeli because nekuti achanyenga iwewe mangwana kunyenga mhiri kuti basane mukadzi kumba haana chaanomira kutadza kunyenga teni because hamusi maufa hamusi vakadzi vanhu ane mukadzi kumba saka inini handikwanise kupinda pabhasi kutanga kubvisa ngomo hazviite because already ane mukadzi. Ini munongogara ini pamunogona ngetisikazi ari but muri 5 muri mese anenge achitongoziva kuti ndakaringa ndakagara zvakachikutenda kudzungaira ari mukati muno uri bhazi richakagara richiri kunodo anouya akazara akusimuka atokona mauhingi kadai anotopinda ubva changodhireva okay. Okay. Right. Thank you very much. Kola kune vachinifonera ndikunyaya chini. Musati madropa kola moms. Musati madropa kola ndo vandakwirira. Okay. Tava dropa utaura. Alright. Ndandoda ngoti aiwa kola ngavasati vhara moms. Kola vakadyiwa vambosvika vachiti victim. Ike zvinova ukona kola vakafanirwa ngotiudza kuti vakadyiwa maharawo mabhazi zvobva zvangopera kwete kuti vanosanganisa nyaya kola handinaufarira ipapo mhomzi chete kola vakadyiwa vakuti hanzi kwaiye vanhu vanozodyiwa ngavangotaura reality yavo takatovaregerera vanonaka vanhu ava vanhu vanenge vari nakidzwa vauya uda kutiudza nyaya dzekunyepa bhabhai moms murarapo zvimwe zvesebho. Alright, thank you. Uye nikisi vana vacho zvacho zvavanotaura vikaitinzgo uya kutanodza nyaya isi vikaitinzgo zvakafamba sei. Hi dear. Yes, kuri sei? Mushe tipe gist chii chakaitika? Pakungokomenta zvangu mune ya T1 Bhagamu aifambidzana neshamwari yangu saka shamwari yangu ndoenge chitipo majisi aitika ndoengwa tisiri pamwe chete. Okay. But mukomana aidzifambira nyaya dzacho. Mukomana aiwa aibhagamura zvake senickname yake. Kusaka bhagamura raita vari nickname rekubhagamura vanhu. Aiwa inge nickname iyo yekubhagamura vanhu mastreet. Okay. Saka kwai chii chaitika? Matauriro azvo zviri kungoitwa zviri kunzi marana mazhinji akapfuura nepo. Okay. Saka tisingazozivi kuti marana yanga achibhenefita chii from all those things but vakapfuura nemumaoko make Bhagamu. Saka iri Bhagamu iri rakagara riripo here achiri mupenyu kuti takautanga afa ragara riripo achiri mupenyu. But vanhu vanga vasingazoti Bhagamu zvinorevei vazoona iko zvinoti airevei kuti Bhagamu. Vanhu vasozviona izvezvizvi kuti zvenge zvichirevei. Ragara ririmo kune vanonatsekumuziva chaiko chaiko ndo ruzita racho raifamba naro iroro. Saka shamwari yako anzi chii chaitikawo? Saka iye zviri kunzi panhamo apa kune uyo ari azofa uyu inhau yekuti mari yaishandisa imari yaitumirwawo nemubereki wake ndopa waishandisa mari yaya ndopa watenga vese mota naT1 mota anga ine mota yaakakatenga muno muSouth Africa. Mota rudzii kona? Hello. Yemota rudzii? Handizive zvangu kuti mota rudzii iyoyo. Alright.
Saka ndo zvimwe zvinhu zvakamurwadza izvozvo yenya kufa uyu nekuzodzingwa kwaakaitwa panhamo pacho. Aifunga kuti pamwe ndiye ega inga anga akapiwa dheti rekuda kuroorwa, akatozoona kuti vakatowanda zvisingaitenge, kutori nevamwe vana hobho vatoripo. Hanzi aiti August. Anga akapromiswa kuroorwa muna August. Apo mari yaanga akashandisa imari yemubereki. Saka all those things zvakamurwadza kusvika azviuraya. Saka kuzviuraya ndiko kuti kudiko akatedza kutora mota here, akadii chakaitika, akatedza kuti aclaim mota beki. Ipapo ndo pasiri kuzikanwa kuti kuzviuraya anga kushaya kutotaurawo sei kuti mari haisisipo. No one really knows kuti why akazozviuraya. Mota yacho yanga iri kupi? Ndifunga kuti akambozviurayira rudo ini uchisiya vana vako, because kutaura kwazvo zviri kunzi musikana yanga ine vana. So I hate anga ine vana kuti anga ine mwana. Ndozvanda. Saka mota yacho yanga iri kupi, kuno kuSouth Africa kuti kuZimbabwe? South Africa yanga isati yatokrosa kuenda kuZimbabwe. Saka musikana yanga achigarepi? Musikana uyu anga achigara muno muSouth Africa. Saka mota kuti anga asagara nemukomana here? Mukomana anga asingagarika panzvimbo 1 kasi munhu aifamba nemabhazi. Mukomana anga asingagarika panzvimbo 1. Saka izvozvi mota inogona kunge yakatosiyiwa kune mumwe musikana? Mota mataurirwa zviri kuitwa itonzi yakagowewa panhamo ipapo. Yuwi. Saka ndo zvimwe zvinhu zvakamurwadza izvozvo izvo. So it's a very sad story. It's a sad story. Especially marunners vanofanira kungwara nelife yavo. Saka hapana kana wakasiya audza kuti wakataura zvinhu zvadai ndakunomwa mushonga kuti akangozono angu akafa. Hana kunyora tsamba kana anything. Pane imwe hayo case iri sensitive pane izvozvo zvakazoitika. Itika paikaguwa pachagoita sensitive ripiko guwa racho riri kungotenderera all over social media. Inongoti paiguwa. Ende mafoni hakuna nomboziva kuti ndiani. Zvakaoma shame. Zviri kuti musikana uyu aona zvakaitika panhamo apa and everything. Aona zvakaitika panhamo. Musikana uyu akazosvikawo pachidanho chekuenda kuNew Start Center. Akaona ari ma1. Alright. Main issue yasvira musikana uyu. Imwe dzese dzemota dzatova but musikana uyu atozondoona kutoti anga atori pama1, anga asingazivi kuti ndo mamiriro akaita munhu wake. But ndaikola vasikana imi munapuna ngwara mazuva ano mukore unokoro kufira kuti kwaenda ndowangwa kuti ndine HIV ndokubva watofa. Imagine. Vanhu vari kurarama kudaro. Kuchinzi shuga diabetes kana kuti hameno zvimwe zvigwere izvi. HIV yanakurarama 50 years 60 years. Anga asinga kana kumbozvifungira ka achingofunga kuti pamwe ndiri ndega pane iye yuyu nehandsome yacho iyoyo. Unongochitongofunga kuti ndiri ndega. Saka zvakaoma. Ma1 kungoti kunhamo kwacho kubuda mavhizheni akasiyana siyana. Umwe ari kunyora kuti kwadzi musikana ndio muzoidogara unomwe murume. Nyaya dzacho dzakawandisa kuti vasikana vacho vari involved besides uyu Asha vakawandisa sisimeri vakawandisa. Ini wangu wobhururu uyu vakambofambidzana naTiwani asi vakazenge vasisafambidzana. Saka iye wenyu bhururuka dende zvakaoma shu. Asi muchongomudza kuti ngaenda angozvimwira mapirizi ake akanyarara. Meno ipapo manje kuti panenge pachizofamba sei. Zvakaoma. Zvakaoma ini. Ende maite henyu Call. Thank you very much Call. Vanhu vakuti kwazi inbox iko mungovona apa. Ndine wangu wekumabhazi right. Sisimeli. Kola ini ndine wangu wekumabhazi wandinoshandisa zvokuti sister yangu akapedza rikaitiffonera. Vanenge nhasi tinodziwirira dzose. Rikaitiwiririre. Rikaitiwe. Kola ari kuzvimirira kwaini ndine wangu andoshandisa kumabhazi koko. Saka ishandisa naikai. Alfa nakushandisana makushandisa mashandisana zvichinda zvakadaro. Uya kangwara yanokola. Hi dear. Hello kumabhazi. Alright. Network yake kudona moti nei. Ndikaitiverenge zvanyora anyway. Sisimeli ndine wangu kumabhazi wandinoshandisa zvokuti Sister yangu akapedza kuvaka imba yake metero yacho zhinji aitenga kuno ndaimupa iye azvionera umwe musi ndakasvika abuda
vakomana vanochazha rageji vakandisisita zvinhu zvenyu zvose tinoda 7,200 rands. Ndikati mirai ndione kuti ndodini. Iye achisvika akati kwidzai zvinhu izvi zvakaenda mahara. Akati zvimwe zvinenge zvasara pabhodha ndinokudzai. Ndinoenda kuzimu nokudzoka mahara. Handibhadhari anything. Passport yangu anogadzirisa ndiye. Asiwo ndikaindiwedhera nyora ndikaindigadzirise. Asiwo kukwirwa ndonzwa apa ngari kure seanakonda chairo. Asi ndatojaira since 2016 ndichihura naye hangu. Guys, mamuonerekola iri bhishu chairo. Mamuonerekola guys, miraidzidzokorodze. Sisimeli ikona ini ndine wangu already. Sisimeli kola krotare vakola waya hambo baya. Ini ndine wangu kola kwa ini ndine wangu wekumabhazi. Guys, alright, sisimeli kola ini ndine wangu wekumabhazi wandinoshandisa zvokuchidhu. Sister yangu akapedza kuvaka imba yake, material yacho zhinji aitenga kuno, ndaimupa iye azozvionera mumwe musi. Ndakasvika abuda, vakomana vanochaja lageji vakanditi sister zvinhu zvenyu toda 7,200 rands. Ndikati mirai ndione kuti ndodini. Iye achisvika akati kwidzai zvinhu izvi zvikaenda mahara. Akati zvimwe zvinenge zvasara pabhodha ndinokuudzai. Ndinoenda kuzimu nekudzoka mahara. Handibhadhari anything. Passport yangu anogadzirisa ndiye. Asiwo kukwirwa ndonzwa apa ngari kure seanakonda zvaro. Asi ndatojaira since 2016 ndichingohura naye zvangu. Uyu ari kubenefita imba yasisi vake apedza kuvaka. Vakapedza zvinhu zvose zvaingotengwa zvichingoenda mahara. Murume uyu bhasi kwai ndongoti ndikangofunga ndingaenda kumba ngozvikwirira bhasi rakuenda kumba achidzoka. Dambudziko rake riri pakubhovhogwa apa. Kwai ndobhovhogwa zvokubhovhogwa zviya. Kasika apa kwai kune anakonda mai mwana rino rakadai. Kwai ndoriri kwasi kwai ndadosvika pakujaira kubva 2016 achingorigitwa ndiro. Saka wasvika pakutozojaira manje. Uyu at least wakangwara ushu. Zvinhu zvoendavo mahara. Kangwara mabhegiwo lagejiwo iye wacho unokwiravo mahara zviri nani. Saka mahara ndo zvamufanira kungoitawo izvi. Mufanira kungokwiravo mahara muchiendawo mahara. Muchiendawo mahara muchikwira mahara muchifamba mahara. Handimoona mungozoshingirira ima anakonda awo adai kure kwayo mungozoshingirirawo. So ndazava ndimufonere network yake iri kunetsa. Handimoona ndau yakadambuka. Right. Varipo here vamwe vada kufona guys. Varipo here vamwe vada kufona tinzoona kuti hapachina zvapo. Varipo here vamwe vari kuita vane mujolo kumabhazi guys. Tiudzeiwo chokwadi guys. Come and tell us the truth. Vane mujolo kumabhazi uko tiudzeiwo tizive guys. Nine. Tiudzeiwo tizive vane mujolo ushanenge. Okay. Alright. Undazomuona. Uyu angachiona undazomuona. Tanguwa matorwa raitwazve. Hello paguwa.com. Ndaswera waswera sei? Vakola vanyora message vakuda kungoti kangawo zvavava. Zvinhu zve7,000 ngotakurwa mahara. Vanenge zvinhu zvakaenda mahara vachiti up and down mahara. Sisimedi. Kana ini mishamwari yangu ka. Anenyashi akatsvuka akachena kuti mpu. Asi anototambwa iyo yanga ichinoitwa namukoma Tiwani. Nekuti anoti kana aenda pabhazi handiti obvanzi pasiti taime yekubhadhara mufesa habatiki. Mufesa achoita paipai anozobatikira kana bhedhi ranoita sei ratokwira rabhadhara. Ende bhedhi rinogona kuzitenga pizza shando kuona mberi uko. Mari iri kumberi uko. Zvatoenda vokurosa futi unzitenga chikafu handokuona sha. Hapana vanhu vemabhazi vakunyepa
vanoti uyo anonzi T1 vakadzi ndavatya vedu we. Saka vakadzi vese vesisimeri ava vari kunzi vakazvitakura vese vaingoningirikina achiti zvakadaro Nyorovita ndosaka kwadzipa kwaita kwazoita chigwere. Naimi vedu we vakadzi ngatizvibatiwo vedu we. Ndakumbesiya ndinotaurawo zvangu uyu ndiri kubhalabhala uko. Madhumba anzi aita live yake kuma early hours, aita live yake pakabva pauya ndakangangoti anonzi zita rake rabuda mukadzi kwanga ari uko Britain ndinoda kukubatsira neswitch kwatone kwandiri kuziva. Saka madhumba angu ndofunga anga asina kuudza amai Mazoe kuti zvinhu hazvisati zvarongeka apa. Vanguudza mai Mazoe kuti pane munhu anondibatsira. Mai Mazoe bva wanguita seibva wapinzawo munhu mumota bva vaenda kavatakura zvinhu zvese kuzuka anga atonyatsovimbiswa zvakasimba vasina kuverifya. Mai Mazoe vanga vasina kuverifya anything. Vakanga vangoudyawo madhumba kamunhu vasvika ukuru vavacho imba yange yatoteerwa here kana kuti vakateera nguva iyoyo same time I don't know zvakanaka zvinenge vatosiya vanhu vachifara. Mai Mazoe vakati zvakeka zvaitai achifarawo madhumba ipapo kunosara paipai kunhu kuya kuyanzi hakuna switch takatadza kunzwisisana. Uyu mukadzi ari kuti hanzi munhu wachona akanga amuvimbisa aiti kudii. Saka hanzi mukadzi nyaya dzachona dzakareba dzinonzwisisika ipapo. Madziweti Facebook yazoita noise. Chatangira nyaya yaFacebook yaita noise because vaona mukadzi kwakasiya madhumba uko aine ava vanoita zvenhirikina zvekauta. Yes. Saka Facebook yabva yaita noise zvikanzi mai Mazoe makarasirira moyo. Saka same time mai Mazoe vabva vangoti regai ndinotora mwana. Saka vaenda vakanoita sei vakamutora madhumbi ofiti vatogona because hakuna basa ndorisi kwanga asingatombonzwisisana nemukadzi wachona anga amutora kuda madhumbi anga pamba panga achigara pamba siri wrong because anga achiwana imba asi mwana ndofunga anga achazosara nani naava vakapendwa vakambopendwa kumeso vana kubalabala stera zvavo iyo yamiro kana yatsogona kuitsanangura comment section inenge ichinyatsogadzirisa takuenda apa pane uyu musikana ari kunoku uyu musikana ari kupopota ari kutuka vana. I don't think kuti achiri right mumusoro make something is going on. Pane zviri kuitika avo vanhu vakati ari kuda mari but iko zvinosvishanya nyanya Peter yachonaka iye ndiye atonayo. Peter Nesi yakatonyanyisa kwekuchaiko matukiro achona haasiriwo akambotukirwa hake vana vake but zvanyanya dai achiita sei achidzora pecho kwozoti vana avenyava mukomana uyu nemusikana avo sisimeri dai vamboendeswa kunofanira kuendeswa vanhu vari kuzvinyanya kana kuzvitutumemadza kwacho. Kange kamurora aka kanobva kaita kufinyama kachifinyamira comment section kuti ange comment section isiri chinhu hatinakana basa nevanhu zvaanenge achiita malipsi mwana uyaka inini hangu chaitwa nachitomboshoora kuti dai vambongopindawo mukati vongosha kwevanhu because vakazenge vakufonera vanhu vai vasina basa kuti hello tapinzwa mukati nenyaya ishi dai nyayayo yaigona kuti ipinzwe mukati but ivo amainini munetsi ava amainini munetsi mazita evana vakawana kupi zvavari kutaura kuti vari nyaya iyi vaiendesa kubatani vanawo masita evana avo nekuti hauripoteka kuti zvoni uyu meridhongo kana uchida kunoripota munhu vamawana kupi mazita. Mai Mazoe vauya mai Mazoe kwamakaendesa mwana musina makaendesa mukadzi uyu musina kuverifya vakoma kuti mwana ari munhu ari kuenda kune basa here shuwa imi vakoma imi kana munhu akanourayiwa ikoko nhaye vakoma vangu hati munopana kuti ndawana basa wakati munovherifya yakavakoma kamunhu tiri kubva kuafrica dei tisingatozivi kuti tikuindepi munotiwo munhu hamuna vanhu vanouraya vanhu here vakoma vanenge vatoripowo. Taura kutinza ndozvana chida kungotaura kuti dai vamaininga vasazonyanya zvikoresa havo kuti varipota vana ava masita avo vanovaziva kupi vakamaona kupi masita chaivo chaivo vana nekuti haunoripote kuti hanzi ndoda kuripotera meridhongo usingazive kuti mina kola meridhongo ndakona kuti hauri zvakaoma zvakaoma
All right, Kola, thank you very much. The Kola kusiyati tukake pano kusiyati miritongo. Zvakaoma. Right. Mirenti tende ndopanga chifudira ningike. Mai Mazowe muripiko mukoma. Aripiko munhu angachitira fona apa. Mai Mazowe kanzi ti aniblokewa nevanhu apa. Ewa tisi kuvablame mai Mazowe vatogona vaenda notora munhu. Iwe muEurope shamwari itse muEurope makaoma kuchengeta munhu guys. But mai Mazowe vakatora munhu vanoziva pasocial media vakamisa mumba mavo guys. Andika vanotori nemwoyo wavo wega. Andimona vanhu vakawanda vazviti. Ndofunga munotonzwa vatimu rakawanda riri kudiaspora chero kuti kushanyigwa chaicho kushanyigwa mumba chaiko chaiko. Andimona kunotonetsa atiwo ushanyi zvokuvata munhu 3-4 days. Andimona but mai Mazowe vakatora mai Matumbe vakamisa mumba. Andimona vakamisa mumba vakagara naye mumba. Handimona vachimbara zvakanaka even nevana vakatoona kuti vana meme vana anzani kadikaka kandofarira kanonzani kadikaka pipi anzani mimi meme anzani mudiki uyu anzani mudiki uyu vanenge vanga vatove nebhondi nemwana. Handimona vagona zvisingaiti mai Mazowe hakuna vanhu nevanhu vane mwoyo vakawanda samai Mazowe vakati kana chidla mvura unongodlawo mvura pano kana chimwa chakati unongomowo chiri panapa. Handimona vakagona zvisingaiti meme vagona zvisingaiti. Ndiri kutoka nawo right awa ngwachifona. Mai Mazowe Mwari vava vaite zvakanaka. Mwari vavaite zvakanaka. Vavengi venyu vanokugwisai mai Mazowe can whatever they plan it goes back to them. Mwari ngaudzisire kwavari because zvamakaita zvamuri kuita hazviitwi nevangani nevaviri nevatatu kudiaspora uko. Hanzi kudiaspora duka samba vevani haisi takagara isomba mevanhu zvinodhibana kuti ugere kumba kwani. Zvokunodhibana kugere kumba kwani ndakagara ndichinoda kuenda ndisinganofili comfortable nchiti ndikataura nyaya yekuinda nodzi mukwade midzikamai ndikataura nyaya kuti ndoenda kogarai pasi mudzikamei. Zvinongodhipenda kuti ugere kumba kwani. Zvinongodhipenda kuti ugere papi. Mwari vaite zvakanaka vaya. Meki chetsitsi Meki chaivo vakagara naye mumba mavo vakagara naye mumba mavo nguva yakareba zvinovatira futi madhumbi. That means yamwe nesoda yanosha pekugara tongoendawo kwamai Mazowe kuko. Pane pataridzinga. Ndikangoti ndadzingwa nai Mazowe tadzingwa kuno totongoendawo kwamai Mazowe kunoungana. Ndo mwoyo wavo ende hakuna munhu angatora zvinhu zvakadaro. MuEurope guys munozviona vanhu muEurope nekuti uchipfuura kungopfuura kungobikira munhu achidarika kudai vanhu havadi kwokuzoti kugara every day nemwana for that matter. Nemwana for that matter. Imagine it's not easy guys. It's easy. Nemwana zvakaoma mwana achita noise usiku makavata muchidini vanaye chete aiwa mai vava Mwari vaite zvakanaka mai Mazowe vaya ndinovanamatirira Mwari anyatso kuva munhu wese anotaura munhu wenyama wavanondo so obvious. Hello Kola pamakuwa. Yes muri sei? Hello, how are you? I'm good and how are you my sister? I'm fine. Sorry, my phone is bad. Okay. Tete advikasi akagara. Yes, you can go ahead Kola. So I wanted to comment on the issue of insulting Vana. That one is and I'm not saying that we should be selective. Vese Vana are very important. Let us discourage that totally because at some point Keti anotuka Vana or tisataure mazita. Msataure mazita. And then your kids are also insulted. Even mwana wake uyu ano insulta Dzagu. Yet child is also insulted. Yet the child has got a disability, isn't it? Why can't we insult each other? Well, I'm not a socialite. Why can't socialites insult each other and leave children out and leave parents out of this whole thing? Plus, the other thing, I think it's true. The Bible says the love of money is the root of all evil. If you look at this woman that is all over the place insulting a 12-month-old child and insulting parents, even insulting parents who are actually in the graves. He says it from time to time that, you know what, I'm going to make money using
you, and I want to insult this lady because she's a big fish. So basically, it's not about she's got a grudge or something like that. She's just doing it so that she can make money. And also there is a problem with us as comment section who are always on their lives commenting that go so and so, tuka, uyu atuka here, usadzora tsvimbo and something like that, you know? That's a serious problem. I wish as Zimbabweans we can really change our way of doing things. It's so embarrassing. It's very, very embarrassing. That's my 2 cents. No, thank you very much, my caller. We agree with you. Thank you very much. God bless. All right. You. Okay. Thank you. Ebesikhuluma ngesindebele esithi why ukuthi abantu bayathukana nabantwana everyday, why ama-socialites angathukani wona nje kuphela bayekele abantwana, akumelanga ukuthi ba-involve abantwana ezinto laphana izinto zase-social media, akukho right. Ukole besitsho njalo lapha ngiyazama ukukhuluma ngitshela abangani bami labo bakhuluma isindebele ukuthi bazwisise kuthiwa vele nani comment section nipho ngokuthi manifika laphana ema-livini niyabuza ukuthi kanti sewucalile ukuthuka umama bani is not right. It's not right. Wena uzizwa kanjani if it was your mom ukuthi uma ufika uyabuza ukuthi umama wakho sekathukiwe? Akukho right singa-involve ama-parents ngabantwana kunalezi zinto eze-social media. Yes. Ndagona ka ndaneyila chindebele. Yes. My Ndebele people, please give me my love, never likes. Ndebele people, give me my love, never likes. Ndabura Ndebele, give me my love, never likes. But the Greek way. No, I'm not sure. Spelise way in course. And Kulumila Mank. Nienzi mistake. Dagona. Why is really Dagona? Civily. Right. So Hande, my followers, yes, my sisters from Blawai. From Matebeleland. All right, guys. Can this Zivikara? So, Mama Zoe Karabatora, Nikiri Batora, Edebagona, Mama Zoe, thank you very much. Okoma, Marabi pleasure, Kanak. Thank you very much, my sister. Rambam Tingo Basira, guys. Panguba Ibe Muto Joona, one Mikuti, Ie Madumbe. Niggas start to be the Shakanaka Muto Joona, guys. So, Kukumbira Vanema switch, guys. Kanamuri Po, guys, get some make Basran. She's a hard worker, Shakioya. She's a hard worker kuvashita shema tumbe shake. Vanima switch bedwe. Mupe iwo ma switch mutorei anoshanda. Mutorei awona ndizo siku ti manje. Pamachadikea pano famba sei. Utano sara kumba kwa umbora bali kwa maimaso aditi. Guys vanima switch mubatsireyo. Mubatsireyo vanima switch guys vanima company please. Kana une switch mubatsire wanoshanda uya mubatsire wasikana ngatimbosai zvimwe zvese paside muna nemwana guys, you know kuva ku diaspora it's not easy. Une mwana tikutaura it's not easy. Une mwana wane ane 5 years anofamba ane grade 1 kokuzoti mwana rusvava. It's not easy guys. And the last thing that we don't want is for her to have stress. Hatisi kuda kuti mai matumbe aite stress right now nenyaya yemwana. Anmona saka panonetsa video vane please batsira iwo vanema switch mutoreiwo please tinokumbirawo nemweya waMwari. Imwe zvandandafunga inini anditika handizivi guys, indaifunga kuti mai Mazoe kana zvaigona ngaunzi baba vemwana ndo zvatosara guys, nokuti vagara vanhu vanodanana ngaunzi baba vemwana vasare nemwana iye ainde kubasa. That is the only way right now yandiri kutoona itoripo. Anomaona, that is the only way itoripo because even my Mazoe futi cannot put her life on hold ka. Anomaona kuti vasare nemwana, they cannot put their lives on hold chakati. Chitoripo right now is kababa vemwana ngavatongouya guys, vosara nemwana iye achinda kubasa, ndo zvitoripo. Votobatsirana pamwana kutongoti baba vauye vasare nemwana, ndo zvitoripo guys. Hanza bari mchete na mai guru. Izvi ndandizviziva hangu, I don't know. That's the only option, the best option itoripo. Hamusi kuziva chete zvoku diaspora, I mean. Hamusi ku understand. Hamusi
understand. Do last guys child care kuno inonetsa skana. Musate zvokutamba guys. Inonetsa ndingikiri. Baba vemwana vakatouya ka anotoenda kubasa zvakanaka. Handimaona vachisara nemwana wavo. Handimaona. Vanogona kuchinjana mashifts iye oshanda masikati baba vemwana oshanda usiku. Paanouya iye handisika vosara nemwana iye osara nemwana baba vaoenda kubasa. Baba tinochengeta mwana anokura mwana. Ndo ega best shot itoripo guys because atingadi tichera mai mazove vakaba vanobatsira vanhu vakagona tozoti life yave indewo pahold imire guys kana nemiwo hanzawo odzi mwana mudiki asati atomborikana negore kawo mwana uya asati atomborikana ne7 months gogovana pazvinoze mwana anenge achikura zvinozotangirawo ipapo but kwaiko zvino guys tingatsvaga zvitete zvekubereka zvaiko zvino tikuonesana guys anoita sei zvaiko zvino anoita sei Linzi unosvara zvebota futi unosvara nyaya yemwana utofunga zvebota guys kana ninga ane switch guys mupeiwo switch please nemuya waMwari ende zvakare vanhu vari munhingikiri vari muUK guys andika mumwe wedu Matumbe guys andika kana mukangomubatawo kana une ka 20 pounds ingomutumirawo ukangomubatawo kana une chaunacho please ingomuonesawo ingomukandirawo animona ingomukandirawo ndokuti pachedu ndokuti maZimbabweans ndokuti kubatirana tozotukana kana agara zvakanaka zvinhu zvanaka tozotukana kwaiko zvino ari padambudziko ndoza zvatichidaro isusu kana munhu ari panguva yakaomatira hatimukaviri pasi tinomubatsira kana zvapera totanga futi kutukana zvatinoita hanzi ndinayo asi Matumbe musadaro vasikana hanzi ngadzo mwana ndo best way anomudzisa sei angozvara mwana osiya mwana odzosera mwana kuAfrica kana ndimiwo guys guys we are not here to judge hatisi kumujaja guys tuzama kutoonsana timubatsire sei mumwe wedu guys kana muchida kuzomuudza zvomozomuudza kanzichi tine komena ndotsvaga oraiti makomeza kuti ndikuchinoisiwa mwasingaoni sisimeli kuti baba vemwana kuti vauye she has to get a switch akawanda switch nebaba vemwana vanouya she's working on it ndiri mukoma wamai Masowe Virginia thank you Vigi thank you sorted mukoma wamai Masowe Vigi sisi Vigi muri seiko sisi Vigi thank you muri seiko vakoma Guys na sisi Vigi we are working on that kuti tichage switch first baba vemwana vobva vauya hani mazviona thank you aiwa mwoyo wangu wadzikama manje aiwa guys vari kumai Masowe nemukoma wavo vari kubatsira kuti awane switch akwana switch then kuti baba vemwana vauye vachengete mwana wavo hani mazviona aiwa handizvozvo aiwa mapedza mwoyo wedu wadzikama manje mwoyo wedu wadzikama because pakaoma pakaipa guys pakaoma aiwa maita basa sisi magona because UK yakaoma hanzi ziva city smell lot of people who have been here for years vanondisa vana kumba handiti aiwa akubatsirwa guys ansataiwana ari kubatsirwa ansataiwana ipe foku ino ansataiwana guys aiwa mwoyo wedu wadzikama mwoyo wedu wadzikama tichangorambawo tingowa tikangonzwawo pane switch tichangokudzai futi tichangokudzaiwo tichatsvagawo nekusaidi kune vamwe vedu vatinozivawo vanhu vanotifolowa vanotidawo vane maswitch kuti wait muconsidei then switch ikawanikwa baba vobva vapinda murodhi voya vochengeta mwana zvinotoita vakaunda vanodaro guys murume anoshanda manheru mukadzi anoshanda masikati mari ichitopinda mumba zvakanaka chaizvo life ichitoendeka ngaindisokupedzisira ndobva ndaendangu tisina nyaya wangu wabva wadzikama aiwa
Apa basa anogona uya Matumbi. Apa basa atyirwi. Anogona. Anogona. Ndikuedha kupedzisira kana kauya dzindoenda. Kwanzi nalinzi ndine kosi rine ma-hours. Kana musingadi kumupa tinogotaurira hedu ngatinyararei. Ndokangamazve guys. Musati ndainda guys. Timu rekuesa iri. Timu SA guys ine bowl musi wa21 September. Ine bowl musi wa21 September timu redu rekuSA. Rine bowl yavo yekumbofarawo vachifara vachidini. Saka vari kukumbirawo kuti vabatsirwe kutengerwawo matiketi please guys vada kuenda. Hello dear. Hello. Hello. Yes, wedzrai volume yatisunyadzo kunzwa. Hello, wedzrai volume. Amusenza but still wedzrai phone volume. Network ndofunga inetwork. Yatisunyadzo kunzwa. Tirikunzwa zvishoma. Ndofunga inetwork rege ndidone ndofunga inetwork. Taurai chinini ndikunzwa zvishoma. Taurai tinzwe. Ini ndangokwirirawo zvangu kuti mbinga dziri pano ndokumbira kuti hafu tiketi yekubhowa. Mbinga dzedu dzeku-UK masista zedu eku-South Africa aya hanzi ndikukumbirawo tiketi. Anyway tiketi tiri kuita 1.1. Saka ivo vari kukumbirawo kuda kuwedzerwa. Mwana waPaul nhasi ndamubata. Ndamubata mwana waPaul. Mbinga iyo yandapinda iyi. Iyo mbinga yandapinda iyi hanzi I pledged ndiri kuunza yangu end of the week. Hanzi narudo ndakapledge yangu ndiri kuunza end of the week. Mbinga iyi endai kune mwana waPaul. By the way. Inbox. By the way. Hausi kubvika uri kutonedza kunzwa. Atinedza kutonzwa asi kutonzwa. Right. Saka tiketi tiri kuita 550. Mwana waPaul I think anogona kutengera ndiwo anotengera swaga tiketi. Mwana waPaul. Iyo swaga ripi naini? Swaga ari kupi naini? Swaga ari kupi naini guys? Ndagasa sina mbona swaga by the way. Swaga ndomuda zvokuti. Ari kupi kwa swaga? Mwana waPaul anogona kutengera swaga. Chichitengera swaga ndomwe munhu mwana waPaul chinongawo zvemucomment section 1. Munhu wachabhadharirawo 550 mbosapotawo pano. Toziva kuti uri wekuswaga nation. Live. Chimbosapotawo pano nhasi. Chimbosapotawo pano apa nhasi. Chimbosapotawo 1 pano padiary. Chimbosapotawo ungotorawo 1 wanotengerawo 550. Ngonongawo kune vari kuti ini pano. Ungonongawo. Imi mukoma kuti nyaudzai kwaenda dzoka by public demand. Public demand ipi? Ipi. Ida munopora ungo. Public demand ipi? Yakudzosa ipano imi. Ipi public demand imi mukoma masimba yakudzosa ipano. Makaramba kugera musoro nendebvu saka hakuna pamuno platform yamunowana. Go and shave your head and your beards. Then muzodzoka toona kuti maabho tokupai platform. Kana musati magera muchangonyora mucomment section imo muchingonyora. Hanzi I will send a message to you. Okay. Saka handizivi achawina kuti ndiani. Handizivi. Hanzi nemwana waPaul achasenda tiketi kwandiri. Nai Gid Chelsea. Gid Chelsea. Timu risimu South Africa. Hamuzivi mbinga dzenyu shuwa. Mbinga dzenyu naRuru Jones varimo havana Gid Chelsea varimo hamuvazivi. Hamuvazivi mbinga dzenyu hamudzizivi asi gore negore tinenge tichikubatsirai. Gore negore tinenge tichikubatsirai mucomment section hamuvazivi. Hamuvazivi vana Gid Chelsea varimo naRuru Jones. Hamutozivi mbinga dzenyu. Kwazvitya kudzinanga. Zvitori nani utoinanga kazvitori nani atonyatso kuti alright uya beta.
guys matiketi 3 zvangu ndobva ndangoenda 3 chete matiketi ndobva ndaenda 3 kani mbinga dzangu timu rangu rekuno kudiaspora 3 idza handikuvatorwa neMrs Mena ndakati sendi nongati pandichapozoti accommodation ndikozoti kudai ndikuzodai ndoiwa netumari zvangu ndiudzura ine accommodation chaichayo ndikutoita ine ndichitodiwa kudla imomo ndoti varende ndichiwa nepinai wangu ngomana kati ndikuya kuAfrica nevanini vako chivanenge vakatomirira vakatomirira chaiko chaiko kai handichamisi ndichisvika ndichitowana makatomirira vakatopuka zvimarumu zvavo kusouth Africa vanini vangu kuti ya tasvika mbinga dzenyu idzi anzi muje machipsi ane nyama tolakela aripoyo kambinga nyana lusi ndakakuza kuti ndichabhadharira vanichabhadharira aiwa half ticket kwete full ticket half ticket wangu mwana wapo wakukwira ura ichiteka ndikwidze mwana wapo ndede maswera sesi kugara kwenyu musati mamuka ura ichikuri sei ribo ako tularipo sesimeli tulari kupleja 3 matiketi atombondiudza makusenda mbotaura naye uri kumisa pasi nepasi nditotaura chokwadi ndataura naye ndatofara pandamuona kuti ari pana ambopleja 3 akatotaura kuti ndichauya kuinbox kwenyu ndatotaura naye manje 3 matiketi kubva kuna Tula Tula imbinga yekutoda isingaite musamutarisire pasi airport muri sei gogo Tula budikira hachakomenta manje arimo ari kuziya nyaya yake ndamuona ndakapinda comment yake saka Tula 3 ine ndichauya zvangu totaura nemuinbox ndimuke ndigeze ndiende kubasa wedo okay bye right Tula uyu gig Chelsea uyu muri kungomnyenyeredza nsere kuti muinde vanhu vacho vakapusa we vanhu vacho ipana pana anoita usenere kuti kana chidya chicken anonyatso kumeka kuti mabhonzo apera kuti ndisida imwe mbinga yauya inasinatsikwa nembinga ishi imwe mbinga iyi hamuzive mbinga dzacho dai imwe mbinga iyi manje ndoita seko imwe iyo nhasi dzakazara iyo mbinga iyi imwe iyi vanhu vakapusa chokwadi mbinga idzi izo mbinga idzi mbinga to the biggest dzakawanda nemadzona hobho muchinda munoita manegotiations muinda munoita manegotiations ka mairaisi atokubvunzai mairaisi foundation atokubvunzai kuti tiketi rei imwe mbingai akutokubvunzai kuti musha wembinga ine havatozivi na havatozivi kuti munoyu musha wembinga pane pamusha pembinga havatozivi maybe buda udzoke havatozivi kuti panapa pane mbinga dzose type netype pei dzakatombouya nemaoko medu dzirimo mainbox umu takangodziona tikangodziignora dzakatomboya nekwatiri uko tikatozoonawo tikangoti takabva naye kure munhu uyu maybe maswera sei ndaswera kwajeiwa kuAfrica nhasi shamwari ndiri kutozvidyira
kundiwisa zhara nguri ndaimba ndichaimba kuti zvomodla ini ndohwa zhara ndakusuwai kani naimbinga maswera sei veduwe ini hangu tiketi ndave naro dhirezi ndave naro zvangu ndiri kudawo kunorara ani munongogara muchingonditi hendibhegi kozvondorara pai handisati ndamboraivirawo santoni inonzi sentini inonzi chiko naimbinga anondibhadharirawo hafu zvayo ndimbonorarawo kudhuze kana mai vangu zvenaimbinga ndakwirawo zvose ndaanazvo hangu kwasara yekunorara chirariso chaiko fesi yangu haisi kuonekera dai yanga ichionekera ndatombokwira ndambotweka twekako ndogotweka seizve pafoni laiti racho harionekwi zvakaoma iri kubuda Holy creation. Thank you, Cherry. Thank you, Cherry. Thank you, my sister. Thank you. Holy creation. Garawanonga comment section vanhu vako chu. Thank you, Holy creation. Thank you. 150. Hanzi ndokusendera 150 as part of your hotel. Ndiani maiwe. Ndianiko maigani maita nyombinga ndochema vakombana andisati shuwa ndajairawo kurarawo mudhuze nasisi vangu vandimukuziva kuti vari kuuya ikonziko kwaisendi inonzi chiko hotera yacho yakanaka iyi ndoda kunorarawo ikoko kunonhuhwirira kuchirungu kavasikana muzvioniwo veduwe mbinga maita henyu veduwe iri zimbinga ira muri kusiya ndinokutengerai matiketi every gore zvakaoma chirariso madhairisika hamusi kuda henyu kupemha muchindituka henyu ndichipemha panapa iro zimbinga iro remakore iri hamuzimbinga problem yenyu yacho yamunoita. Thank you Mbinga Holy, thank you. Ndichindiwedzerewo mari yangu yekunorara kusenti. Ati ndikutenga matiketi tu, usada kutorera vamwe chikafu pamuromo iwe. Ati ndikutenga kuti matiketi tu. Ndanyarara ora ndichirega ndizvitsvakire yekunorara. Ndakuzvitsvakira hangu yekunorara. Eka. Ini yekunorara ndoyekunorara. Dzepana pamonda kunozara makomenti iyoyo. Asi nemusinga hamuzivi. Hamuzivi. Nai ndakwirirawo futi chimwe chandakwirira sisimeli tina mai vedu vanosapota isu madhayarisi vanogara kuZimbabwe ivavo mudhayarisi vanonzi mai Simba here ndizvo ndikukumbirawo kana pane munhu anodawo kuvatengerawo full ticket rakakwana ivavo mudhayarisi akakwana ndikukumbirawo nemwoyo waMwari vedu vabetserewo ndimwe ndachimboitawo majokes mai vavo ndikuvapemherawo ndikukumbirawo madhayarisi manyama marich and aindoziva kuti pano pane marich matiketi zvekuenda kuSouth Africa kubva kuZimbabwe tichapuwa namukoma tawanda saka ndikukumbirawo ndati ndingosvitsawo shoko marich and asi musakanga mwezve kunorara ndorara pai musadaro ndichazorare pashi here shuwa vakomana musadaro vedu Mbinga kovai vati vachandisendera anonzi ani ndigotora hangu screenshot zanzi ndatarirawo machidze tiketi titarire kuda chakutengatengera kwamai vavari kuZimbabwe tengera Simba mudhayari 1.1 zvokuti tinoti varimba kuvatuma zvinhu kuZimbabwe kutodii munhu mukuru but vakuda kuaiwa kwete bhagamu umwe tawanda kumabhazi 1.1 tiketi racho rinoita 1.1 hanzi ndinorara kwalala veduwe musadaro veduwe musandidaro shuwa wai muchindidaro veduwe ini sanditoni yacho handitomboizivi ndinongoihwa nevanhu kutaura chokwadi ndozvandakwirirawo Wow. Thank you to Lakas Chamboko. This deserves to be pinned. Thank you. Hanzina to Lakas simeli mura wenyano kudai. I'm going to buy for her. Lijo. Okay. Komeka food. Asati watombo wana ticket my comfort. To buy for her. Ni top fan inomira na swag. Thank you. Thank you.
Tenda hanzi confident done. Thank you. Nice baba kuya wena. Maisimba watu vanongwari vanhu tu. Saka pana Maisimba natula kazika. Wanaenda kuna My Comfort. Thank you. Wanoenda kuna Maisimba. Thank you tatenda. Saka tula kazote wotengera Maisimba tatenda tengera My Comfort because wanga sina kutowana this My Comfort but kana ndotosira vanhu vanozonetsa pakuti futi accommodation vanda chi remember kubva kwavanenge vari kuratsembeka kuenda kuningikiri kurase kuJoburg vanenge vachida accommodation vanga ida chirasha ubuda udzoke ndonowata nawo zvangu mbinga dzikandibhadharira ndonowata nawo ini kunotagira My Comfort ende vangarohwa nehana ende vangarohwa nehana ndonovata nawo My Rice Foundation maswera sei manga madya maita sei manga madya here mupfeke zvinodziya kune chando kuno manga maita sei asisimeri mondwisa zhara weimi mondwisa zhara vakomana mwoyo wangu uri kutonyubwira izvozvo mondwisa zhara send 2000 Shumbresi ipatisina namba yako vanesa mari kumadhimini ikoko ndoko vanesa mari vanesa mari kumadhimini ikoko 2000 kupi Dume bano nakidza yake kwa usend 2000 pana hata send 2000 ndeya My Comfort aitavo yarepo kwasara kuchatsvagirwa My Comfort vanotoda kubva kudrezika My Comfort vane uyu vane leba pane mbinge yangu inonzogona kuvatengerawo dress nebhutu ndogona kuvatengera but vanoda accommodation sisimeli pane mbinge yangu handikwanisi kuiadresa inonzi Susan Machi ndisvitsewo shoko epekurara ingondisvitsira shoko ipapa kuti hanzi ndionewo pekurara vakomana kusendinuku amunati ndikuitawo ndichibetsera vamwe ka ezvo ndadowana matiketi maviri evanda ndataura vanga vakangamwikwa hamuzvioni ndakakangama zveshuwa ndinachimbodzwa Queen B wachabva adona Joburg here Amanda na bullet tikufly here kubva kuCape Town makapa bullet tikarire mupark station musadaro bullet pay for another 3 wow thank you to do maybe when I'm back as to do maybe mazviwa here 3500 no 3500 to do maybe sisinali ndakunorara verengai comment ndokupa chapaka namba aiwe timebhire ngavamwe vanhu vapindewo shamwari iwe kuti kwazose ndekunorara kuSenton hanzi 3 tickets plus 3500 kuna Dumebi verengai comment ndondibiriridze ndapinda maiwe mbinga mwari vakanaka veduwe zvangu zvaringana waitako mbinga rega ndimbomuisira munamato mwari ngatitsinzinai tinamati mwari ndinokumbirawo kuti muropafadzewo mbinga yangu ishi muiwedzererewo makore ekurarama mubve matapudza angu 100 andanga ndichirarama muise pana ake muvhurirewo mushandi wake wemaoko aanoshanda zvinhu zvake zvikomboregwe kana asina murume chiregaiwo kumupa varume vakanyorwa pamatweireti chimupai vanonzi varume chaivo kuti zvinhu zvake zvivhurike aiwa ndinoshimanda ndachimanda panguva ino yamadekwana aiwa amen ndafara chaiko mbinga pane murume hake nemhuri yake asi ndivo vanhu vefashoni manje ndiye Holy Christians wehembe ndiye munhu ane hembe dzakanaka dzinopfekwa nemaslaicho vakomana ndaimboiziya vakomana zvinomaza mangani inokwana yobva yakwanirana vakomana Dumebi musamudheerere hanzi Dumebi piniyo namba moisira mukoma shumbresi yakapiniwa mwezira kuna mukoma shumbresi yakapiniwa maita yenyu veduwe ndafara ndikuwana yangu chiti
tiri kurova mwambo taurawo uye pizva ungapedzerani matiketi alokola Hello, muri sei? mutakadani Ndimi naye Dhumebi uyu. uyu here Aiwa, prayer tainzwa Dhumebi. Hallelujah. Amen. Koindoda kumboimbira mbinga ka asi ndikaimba ka ndofunga umbolokete wavo apa. Auzioniwo. waimba pakugona kuta lake imba Ndofunga kuti dzava pano mbinga. Uyai tidzitende pane wandoda kupemhera imbomirai kuti ndidoni ndodona. Haleluya, dzava pano mbinga. Uyai tidzitende nekuimba. Haleluya. Ngadzimanye-manye tione mbinga. Ndaimba ngadzimanye-manye. Alright, tirege ndidzike but ndachida kupemhera vamwe mai zvangu ndakudzika. Muvapemherewo vamwe mai. Ndakudzika. Pane wandachida kupemhera ndodzika. Varimo mugurupu medu hanzi vakasangana nedambudziko vekucape town vanga vabhadharawo mari yavo yekuti vakwanise kuuya, saka vanga vakuda kutodzora kuti vachirega kuenda kubhoo, saka vanga vachiti ndikawanawo zvangu hangu imwe shoma ndokwanisa kuuya. Ndichazivi kuti anonzani mukadzi handizi kuti hanzi pane akashayika here mukoma wake here kana kuti hanzi hanzi how much is the ticket nazadzai ticket 1.1 ndakudzika hangu because ndopemhera vanhu vakawanda vandochipemhera vanenge vakanganguwa boraitko maswera simbinga madya sadza here ndauya neporiji zvese nesadza kune vaya vasingafarire sadza ndaya kuti neporiji zviri kupisa kune vari kutonhorwa. Maswera seiko mbinga makatikoshera, rambai makadaro maita basa vese vatambanudza, rambai makadzvanya. Ndafara zisingaite kuti vanhu vari sista yedu iri kuZimbabwe vawana tiketi. Handafara zvisingaite. Komborerwai kani mbinga vedu ndokubhabhurai here mazuva ano kune matauro anokwana. Handikwanisi hangu kudomai mese mucomment section asi ndokwanisa kukubhabhurai one by one. Komborerwai mbinga maita basa. Nakuti ningokwira ningotenda mbinga vedu verambai makadaro. Ndikupinda mubhou ndode chikafu. Asi nini kana ndikawana imwe mbinga inogona kutengera madzava vatiketi ndogona kutweka hangu kuti ndinobatidza light zvekutweka zviya. Unotweka here? Kuna sisi vangu vari kuCape Town vari kuda transport yekuti vauya ava ndinotweka. Thank you Molin Chikwana, thank you Molin. My sister, thank you Molin Chikwana, thank you my sister. Saka mai venyu vamwe kuchemerera vavo vatonzi I want to donate, vatodonetero. Saka ndosumuka ndotweka here ndoita zvekuita seiko. Avatwekere wapromisa kuti ivowe vakati vanotekerwa saka vanzi vari kudoneterwa saka vatwekere tweka. Aiwa sisi regai ndiite seiko manje light rangu kuri kuramba kubaka. Oivika ndiite seiko ndotsvaga kenduru here nai misisi ndokuitira seiko. Kana chitida kuona uchitweka chete zvawataura. Zvino kenduru ramba ubaka zvenai ndoita seiko sisi mieli vedu wei. Kwakuna magetsi? Magetsi aenda load shedding. Vedu venda rwadziwa. Aiwa ndinotweka mangwana mbinga ndimbokanganwa chikwereti ichocho. Mangwana ndinotwika kwete zvekutamba kusvika mai vapopota. Muchatozopopota Mother Diaries kuti zvakwana mwanangu chigara pasi zvakwana. Hatipopoti saka kwasarigwa kuti team Durban neteam Cape Town yacho. Team Durban
iteam Cape Town. Ndini Queen B ndikutaura Lillian Ross, ndini ndiripo panapa. Ndakudona sisimeli. Alright, tiri boa. Guys, manongwa that's my like guys. Manongerwa nditika. Manongerwa guys. Manongerwa. Thank you guys. Batamba nzema wako avo vese. Mwari kuitai zvakanaka. Pamabvisa Mwari vatapudze gai tichombona matu. Mbototsinzinai gai timbona matu mbinga dzedu dzose. Aiwa baba toda kutendai kunyange nenguva ine madekwane. Mwari maite henyu Jehovha. Kunyange nokurangarira zvakare Jehovha ana madhimbi aya. Jehovha vema 2000 3000 ava Mwari kuti vambofarawo nemutambo wavo vari kuronga uyu Jehovha. Aiwa baba tinokutendai Mwari nekutumira ngirozi dzenyu Jehovha matumira ngirozi dzibvise mari dzivabatsire kuti vaende kunoungana. Aiwa tinokutendai zvinji Mwari. Hatina hedu mashoko mazhinji anogona kutadzisa gratitude yatinayo mumwoyo. Mwari wangu tinongoti vaitirewo zvakanaka Mwari. Vaprotektewo zvavanobata nemaoko avo Mwari zvange zvichiendeka. Zvavacharonga zvange zvichibudirira Mwari. Mweya yese tsvina ingada kuvarwisa vanhu vangada kuvarwisa vavengi. Baba tinoti vaprotektewo kuvavengi vese Mwari. Mhepo dzingasimuka dzingada kurwa navo Mwari wangu vaisirewo fensi yenyu yamweya mutsvene Mwari. Muvaprotekte for zvavangoita kutambanudzira maoko vanhu vavasingazivi Mwari. Zvinhu zvakakoshesa zvikuru zvisingaitwi nevangani Jehovha. Toda ngokutendai Mwari wangu mazvite henyu Mwari nekuunza rudo. Ndo runonzi rudo chairo Jehovha. Rudo chairo Baba. Tinokutendai Mwari nekutambanudza maoko haisi nyore. Muvaitire zvakanaka nekusingaperi. Baba Jehovha chinhu chavo chavari kuronga chibudirire zvakanaka. Pashaiwe mweya ingadisturbe, mweya ingaparadze, mweya ingada kuparadza, ingada kutarisira pasi kana kudzikirira. Mwari wangu Jehovha Baba mubatsire nevari kuronga vacho zvinhu zvinyatsobuda negwara zvinyatsobuda nemazvo. Tinovimba kuti Mwari wangu mucharamba muchizarura nekusimudza vamwe zvakare Jehovha vauye vachibatsirawo vasina vaendewo kunoungana. Ndo pavanounganawo kawani pagore ipapo. Ndo pavanobudawo vachiunganawo semadzimai vachisanganawo pamwe chete. Tinotenda Mwari nokuti makatendeka nekusingaperi. Amen. Aiwa guys tinotenda. Thank you guys. Mukomborerwe mbinga dzedu. Mukomborerwe guys. Bye bye. See you tomorrow.